Hi guys. Hello guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. How are you? Hi guys. Muri say guys. Muri say. Muri say guys. How are you guys? Muri say guys. Yes, Anna. How are you, Anna? Yes, Emily. How are you, Jubilee? Really? How are you? Yes, Mels. Really say, Lady C, how are you? Molly, Nyamangondo, Coffee. Guys, Mondiregerera, not coming with the first, I'm in bed, ndakarani one side, yeah. Saka Mondiregerera, ndakarani one side. The reason why I didn't bring the face, ndakarani one side, ndakakuvara, saka side, ndakunyatsogoda kugara, guys, ndakakuvara. Saka handisati ndakuSMS handisati ndakunyatsogona kugara guys, saka ndakakuvara one side ende pandakakuvara pacho zvakaoma guys, saka ndakarara ne-one side, ndikutorara ne-one side zvimborwadza kuti kana ndarwadziwa neside ndinopombuka ndogara because the other side harina kubhandejwa, harina kubhandejiwa, saka riri kunetsa kuti ndishandise animaona. So ndakakuvara guys, ndakakuvara, ndakatsva, saka ndakatsva ndakatoenda kuchipatara guys. Charity Sibanda, ndokumbirawo unyore kwazvo, Sisimeli, not Sisisimeli, Sisimeli ndo zita racho. Ndakatsva Mels, ndakatsva, ndakawirwa nekofi. That day ndakaenda kubasa usiku rere ndichiti ndokwenda pa night Saturday, handiti unoziva kuti kana wakwenda late unenge uchiya haufanirwi kurarawo kukakubasa. Saka anzokaita BBL akana ini handimboiti BBL kana ndichida magaro ndikangotanga ndinongozviregedza ndongosimba garo robva rabuda kudai, saka handimboiti BBL. Ndakaningirira ndakadika kofi kuma1, ndakaita kofi kuma1 murebva ndesa muflaski zedu dzekukipa temperature dzedziya, ndobva ndaigadzika paarmrest yesofa handiti kubasa. Saka ndobva ndanzwa movement kandikatega ndocheka kuti chichikuitika, handiti ndobva ndasimuka ndobva ndaenda kunocheka chichikuitika. Pandakadzoka paipa ndobva ndagara pasi kuda ndobva ndakangoguma negokora iri, hanimaona ndakangoguma negokora ndakatozongowa ndakutotsva guys, ndovanga yakabva yakutuka ichikuturika kwandiri kuno kudai. Ndakatozongoenda kujamba guys, ndakutsva ndakutobvisa hembe dzese, ndakabvisa hembe dzese because ndanda kutowa kuti ndiri kutsva. Munozati guys, I don't know vanhu vanotsva kuvava kumbiri wese kuti vanozvigona sei guys. Pain yekutsva it's something else vakomana, pain yekutsva it's something else, it's something else. Ndikakudza handina kumbonyanya kutsva zvokuti mbiri wese ndakazvibvunza kuti komwana ainzi akatsva musi wemapicture aya akagona sei naimi, vanhu vanonzi vanotsva muviri wese vanozviita sei naimi guys. Ndakatamba chamuchongoro, munoziva kunonzi kutamba chamuchongoro guys, ndakajamba kutamba chamuchongoro kumanya unoita kunge benzi. Firiji yedu yakazoyeri, firiji ipi futi Jones. Ndakamhanya Hesi Holy Creations, ndakamhanya guys, unomhanya apa manje zvakuitika. Ndakabva ndatsva paspezam, handimona kuti yakakutuka kudai ndobva yanorova pasi nechepaspezam kusaiduku, apa ndakanobviswa skini yese apa kuhospital. Ndobva ndatsva hanti unenge wakagara side dress iroro ndakagara naro rakadonhera kofi iroro, ndobva ndanotsva pasi pahipo apa padhuze nekumagaro negaro pasi pehipo apa, ndobva ndatsva paruoko ndakatsva hangu zviri nani, but panguva iyo pangoita red. So saka guys, chero ukatsvaka unoramba uchingotsva even wapedza kutsva guys, wapedza kutsva unoramba uchingotsva. Saka ndobva ndagaya, ndabva ndafunga, mozati pfungwa dzinostika guys. Ndakatoita 5 minutes kana ndichikangana uzoti gara zvezva unotora something chiri cold wopressa paipai, hanimona unokangana pfungwa dzinostika nepain. Ndaita kutamba kudai sekuta kunge munhu mozati munhu anoda kuita weight isingabudiya kuti unonzwa sei, ndozvandainzwa. Ndobva ndamhanya mumedication box, ndobva ndanotora first aid kit, ndobva ndakazofunga, ndobva ndatora bandage, ndobva ndanyika mvura. Saka ndiri kukonzentrata kutova pasaidi apa manje, ndoti ndopanga pari wese vanachitoona kuti apa skin yakabva yadi yatofunuka ka1, ndopanda ndakuconcentrata manje. Pagumbo paya pari kurwadza ndiri kungotamba kudai, so handitika ndiri kutamba pagumbo rugwadza. Ruoko guys, unoita unge usina kukwana guys, unoita unge usina kukwana,
munongonzwa imi. But anyway, I managed, ndobva ndamanager kubatsirwa basa, ndobva ndamhanya ku-emergency. Ndasvika ku-emergency kwakamva vatosvika ndaingoti guys, ndaisvika ndaitamba-tamba ndikavhura apa hembe randakapfeka yazvara kofi ndaundichivona kuti smelling coffee, ndaitonhwa kofi iyoyo guys, kofi iri strong yekubasa iyoyo yatinotengerwa kubasa ndoya ndaitonhwa iyoyo guys, ndichingotamba-tamba kudai ndichingwa kuti panofanwa kuti ndomboenda panze ndombovhura apa manje pachinja uku kwamera mazidukuza aya anobuda mvura yatomera kumakumbo nekuroko apa guys, munongonzwa imi apa patotanga kusvuuka kudai so patotanga unozviitira weti guys kusangoweta ndakangoshinga musi iwoyo imi guys kutsva kunorwadza sipe green bar ndizvizizvo sipe green bar inongoza zviri imi ndazoenda pavaona kuti ndiri serious pepa yako havana mbosvika ndakondonana wakandawasvika chingonditi bata uya kuseruko vachitonditora ndichienda kuseri kwekuya manesi achitomhanya achitouya fast ndoona kuti ndozvatiri kutsvaga kuti zviitike kumusha kwedu izvozvo. That's what we are looking for, kuti mahospitals ekumusha kwedu zviitike, but hazviko guys. Ndichitosvika chonzi tione, ndichitovataridza kwese kudai vachitoti apa pato skin yetu dai so ngaibve skin yese vachitondiningirira chokutoti umboti dhakwei chiya kuti vakwanise kupara skin, vachitopara skin yaya vachitopara skin yaya handimaona vachitoti takutomirira doctor kuti auye tonoti topa dressa sei ukuku vachitoti ngatimbomira tizodota nozoti chii kugumboko kokoko. Saka one side manje uku kune bandage apa doctor akazoya akati ngapahile panogona kuhila pega, saka nhasi pafuma pakaita madukuza yani mvura, saka kuti ushandise side iroro kudai riri kunetsa, but mangwana ndokuenda kureview. So mangwana ndikudzokera kureview, so nezuro ndakadzoka ndakapunza kuti unozononokoko doctor akazoyana 5 chaidzo mai mwana ndakandogarako kuvatako ndiriko, saka ndakatodzoka kumba nezuro ndakaswera ndichirwadziwa ndakarara ne one side rese, nhasizve one side. Saka paide makazora majarini fast yaubudi matuso pfungwa dzinotiza. Caroline ndati kana ukatsva unofriza, ndati kutsva kunorwadza ndokudarika zino chaiko, kudarika zino. Asi ndambona zvakadaro guys, because unenge watsva kudhara but unoramba uchingotsva, unenge uchingwa kunge uri kungotsva. So after ndakatozonzwa kuti pain yapera pakazoita manesi vakundipa tumushonga vakudini handimona ndipo pandakazozonyazwa kuti pain yadini yasubsidizer handimona yasubdizer pamwe pese apa pandakanga ndichingwa kutsva, ndakafamba ndichingwa kutsva mumotikari seatbelts hauiti, ndakatovhura window kuti papinde ndichingwa kutsva, pandatsva paya ndichingwa kutsva guys, kunge ndichiri kungotsva. Saka kutsva kunorwadza kune vanhu vese vakatsva, sorry henyasikana ndakunyadzozviziva. Ende mazvoona zvandoganishira kuti seka urema wafa unogona kungoremara wakura guys, unogona kutoremara wakura. Zvandoganishira kuti hazvisekwe munhu akaremara chero zvoita sei, hazvisekwe. Imagine ndakatokuza ndichiti handokuenda kubasa manheru, ndoenda kubasa manheru zvakanaka, ndikatosvika zvibhobho zvese ndakatsva kuma 1 am wakarivara, kuri kutokutsva kutoremara, unotoremara mutozonga uchinzi ndakaremara, munoshaura kuti zvakafamba sei, handimaona. Saka seka urema wafa, urema hausekwe because hautozivi. Hanzi dei makawechera ipapo unozati zvamuri kutaura izvo guys, mukutaura nekuti make up musiri musituation. Ndati guys ndakaita kunge munhu asina kukwana, munonzwa, ndakaita kunge munhu asina kukwana, ndo zvanga zvichiitika ipapo. Ndaita kunge munhu asina kukwana zvazvokuti kwanze kune makamera kubasa munonyepa imi guys, ndakakurura hembe ipapo same time zvazvokuti hanzi kutsva mani sorry hanzi ndakambotsva kekuti kamera kudi guys unokurura pamberi pekakamera ipapo ndaikurura guys ndichifunga ndasi hembe dzangu dziri kutsva asi ndo dziri kupisa guys. Musapise varume guys, hazvitoiti guys. Hanzi cold taura ice cubes cold water ndoyana ndongoshingira nezvima ice blocks izvi nekuti anga atorimo mufiriji kwaza ndakazombozvitarisa ndakanga ndangove busy but ndotenda Mwari kuti ndiri right. Ene ndofunga kuti na 12 pakati 12 ndakatombonopinda mutoilet ndikanamata, ndimuza times ndongonamata, ndikatonamata pane munhu wandaitonamatira akanga ndifonera earlier, ndobva tonditaurira dambudziko rake hombe kuti nditi ndakahakira ipapo guys zvekwamwari handisi kuziva, ndobva ndiuza dambudziko rake chairo unoya kuseri happy chigayo, ndobva taura problem yake, ndobva ndangoti problem yako iyi ndiri kubasa mangwana ndibada tonamata, asi ndichatiraya kuti neniwo ndinamate because nyaya yakutaura
Andimaona angatondudza chinda kundichinda kubasa ndakafamba naye chindudza nyaya ma12 ndobva ndatoti ndipinde mutoilet ndimboita zvi10 minutes zvekunamata ndobva ndatopinda mutoilet nditonamata zvangu tiri mutoilet ndichonamata ndiri mutoilet kubasa ikoko hani muri kuona kuti nditi ndipo pandakahakira zvivi kana kuti nditi ingoriwo coincidence yo accident yakaitika handichazivi, but I just thank God kuti God preserved life. Ko denda ndakapiswa kumeso guys, denda katsva kumeso, I don't know what was going to happen, handizivi. So yeah, ndo zvakaitika. Muchazoona nyuma vanga chakutaridza ndine mapicture nemavideo aitogwa nababa achakira kuhospital ikoko vachitora mavideo nemapicture achazokutaridzai zvangu, right? So pa hip padhuze negari pazasi pegari apa pa hip, then paruoko pakanyanya kukuvara stereki ndi apa pazasi pesa pakanyakuvara ndo pakatobhandejwa pakanyakuvara, right? So ndo paritonochinjwa dressing pachiswa mangwane. So yeah, so ndakangorara hangu nesaidi ana ndakatora ndakati but pain yaanani manje, pain aiwa pain handisisina pain strain, zuro ndairwadziwa singaiti usiku wese ndairwadziwa, but kuseni kwanhasi zviri nani nditori right nhasi. Saka yeah, ndopana ndichitaura hangu nevari kundifonera ava vachitaura nenyaya yefeedback. Kandibvise ndakaisa chaja paningirikiri, right? Vachitaura nenyaya yefeedback yemwana yacourage. Saka right, panapa pane challenge iripo guys. Let's start nenyaya yefeedback. Pane challenge iripo, pane nyaya tora namba yangu pa Facebook apa iripo, then ichapinwa futi papapa. Meus achapina namba manje unotora ipapo namba uya kuseri. Saka pane nyaya iripo iri kuitika anditika. So mukomana ana kuenda kupolisi. Remember kuti nezuro akati kuenda kupolisi. Hana kuenda kupolisi, ndobva ndamuti ko iwe wese usina kuenda kupolisi. Zvikanzi ndiri kure nenda mangwana, but ndobva ndisendera chat shishuwa kuti ati afona ku police station. Zvikanzi ndataura nawe ndaudza nduku yamangwana, ndikati no problem. Ndobva ndamira, thank you Queen B, thank you. Ndobva ndamirira. Saka nhasi ndobva ndati chimuti waenda here kupolisi iwe? Iye ndiyatanga ndisira maaudio. Ndobva ndati iwe kusama audio waenda here kupolisi? Zvikanzi ndobva tindokumbira kufona. Ndobva ndati fona. Ndobva afona. Zvikanzi ni polisi ndakwenda. Ndikati nemhaka iye usina kuenda polisi. Zvikanzi nyaya iripo ndekuti after ndafona kupolisi, police is telling me kuti kuno kundine nyaya yafodza ndinadzo. Handiti maona. Saka ndine nyaya yafodza ndinadzo kuri kunzi, saka according to him kutora zvaataura ari kuti mai vemwana vakataura kuti vakanotaura mhosva dzakawanda kupolisi. Kuri kunzi kune nyaya yearmed robbery, kune nyaya yeATM bombing, kune nyaya saka iye ari kuti now mupurisa akataura naye ari kunditi thank you Pam na Meus ari kunditi mupurisa ndataura naye ari kunditi mupurisa ataura naye ari kuti iwe watowepa wanted une nyaya dzakawanda. Saka sezvine ari kuti nezuro manheri kwakabombiwa ATM kwavanogara. Saka ari kuti iye ari kutonzi ndiye first suspect. So ari kuti zvinhu zvacho zvisina kumira zvakanaka, kuti ndichaendako handichakwanisi because ndiri kutotsvagwa nenyaya dzandisingazivi dze4 crimes, kutonzi kune ma-wanted crime, ndiri kuva pa-wanted nema-crimes mahombe chaiwo. Ende inini iye ari kuti ndagara ndine ndanzi ipapomba ndinonyatsa kupahwisisa, ari kuti ane chikwereti che100,000 kumapurisa, so hachakwanisi kuenda kupolisi. Muri kuona manje painda pamira negame. Zvikanzi ini ndafunga kuti akanoripota nyaya yemwana chete irape ndadanozviclear, but now vakanotaura nyaya dzakawanda. Saka ini handichakwanisi kuenda mapurisa because ndikati but now do you know kuti now you are now a refugee kana kusina mapurisa, you are now a wanted somebody. And isusu now takutobhelieve kuti wakarepa now, and takutobatsira this lady kukutsvaga nayeso muza chokwadi andika because iwewe anditi go and clear yourself panyaya yemwana, go and clear yourself panyaya yemwana. Zvikanzi ndikangosvikapo ndiri kusvika ndichisungwa. Saka ari so worried zvokutodaro andimaona ndo zvanga achitaura mukomana wecourage. Saka chiti hanzi ndiri kutobuda ndikuenda somewhere else. Saka angati ndinokumbira kuti nditaure namai vemwana, ndikati inini ndichazoudza mai vemwana okay mirai ndita right, ndikati ndichaudza mai vemwana. Saka ndafonera mai vemwana, right, ndafonera mai vemwana. Seems as if pane nyaya mai vemwana nezuro mwana vakanisendera mapictures mwana afenta, mwana anzi airutsa ropa nezuro. Vakandisendera kungoti ndakatena kamera ndaikutaridzai, vatonisendera mwana achitogwa neambulance, asi vari kuti iye zvinezvi ave nani. Saka vari kutaurawo zvakawanda wanda.
handitika mai vemwana. I would have loved to bring kuti munzwe vakutaurawo zvakawanda kuti pane zviri kuitika. Musikana wavo ivo vavo vari kuti vari kushungurudzwawo. Musikana wavo vakaita joint forces nemusikana uya anonzi Kimberly uyauya, saka vari kuvashungurudzwawo kusaidhi. Vari kuti pane zvakawanda zviri kuitika. Thank you Yolandi. Pane zvakawanda zviri kuitika, saka tamirira kuti tinzwe. I don't know what I'll just do, guys. Let me regai ndivasanganise ndizoti vada kutaura tichi regai ndivasanganise, and then I'll get to hear what they want to say. Some comment was like, hey, hama dzangu dziri kufona chichinya inamira svikanga nti no, yatoda kuti zvikliye ndeye vana. Ukazvikliya panyaya yemwana kuti hauna kurepa, and then totangira ipapo. Anditika zvikanzi ndine ari kukweta 100,000 sakanzi mapurisa toti tuda mari. Hanimona ndikati aiwaka iwo ukapa mapurisa mari but nyaya haifi yakapera, because isusu tichairamba chingweta noise. Uchapako mapurisa mari asi isusu uzive kuti inini ndiri kubatsira mukadzi ushu. Inini manje ndine simba rekuti ndokwanisa kuti iwo ukapa mari kupolice station, kuValeria police station, ikasiwa kesi ini ndogona kuripota kesi iyi somewhere else. And I told him the truth, and it's true, I can do it. Ini ndokwanisa kuzviita, ndokwanisa kuripota kesi iyoyo kuRustenburg, kana kuripota kesi iyoyo kuSwartkragens, kana kuiripota kuBrits. Ndi munhu ari allowed unokwanisa kutora kesi kuiripota, kana usiri kufara nematritigwa kuitwa kesi papolice station yaukaripota, unongoisa somewhere else. It will be investigated. Wesi still ndine machats atotaura naye kuti ndinokwanisa vari kuda mari, you know, I can just prove that, ndongoprovide that. Anomaona kuti we believe kuti kwakabhadharwa mari, kwabhadharwa mari, so this is what is happening. So honestly speaking, team rim SM sati mafunga kurepa, tangai mafunga ini kauya kwandiri guys, zvokwamwari zvokutaura chokwadi, zvokwamwari chako guys, zvokwamwari. Ini ndine maconnections akawanda, siri zvokunyepa zvokubhurika nazvo zvokudi. Ndine maconnections akawanda emutemo zvokutodaro. Kwete emapurisa, emutemo kuhombe kumusoro ikoko. Zvokuti just a phone call, andina kubhena mabridges guys. We didn't bend bridges because tiri kuno. We didn't bend bridges. Kungofona chaiko ngode pane nyaya ndisiri kufanana yakadai antika tokumbirawo, because itori case number iripo. As long as paine case number chete, pane case number iripo, case number ishi, but we are not happy because pane zvakati tikungoisa kune any other police station, then yofambirwa. And once yangobva nekumusoro nyaya iyoyo ichinzi yaiswa kune police station, hapana mari ichadyiwa, hapasina mari ichagona kudyiwa. Saka ndamuudza kuti think usati waita, because nyaya iyi taanayo. Anditika ukangoenda kunobhadhara mari. It seems as if anoshanda nevanhu vekupolice station, anoshanda. I don't know toko, it's like chandatoona ari kuti ane chikwereti. Kufunga kwangu inini pane magame akaitika vakamuvharira nyaya vakamuchaja mari iyoyo kuti vamuburitse, saka 100,000 yana ubhadhara. Ndokufunga kwandiri kuita inini, andimona, ndokufunga kwandiri kuita. Ndikufunga kuti pane zvakaitika pasure apo, and then vakamuburitsa vakati mapurisa da mari, vakati chitipa mari yakati haana kuibhadhara. Ndosaka ari kuti ndine chikwereti cha 100,000 mapurisa, because the same police akutaura nawo kuti takukutsvaga, une nyaya dzakofona, nyaya dzakati vakuvhundunyira nyaya. Hanzi saka nyaya yake iri kunzi yaipiwa mapurisa amuudza kundiudza kwaaita, ari kuti pakupesera kuri kunzi kana usina kuburitsa nyaya yako takutoiendesa kuti iinvestigate nemapurisa nechii handizi department ada kuiswa, then ivavo kundoshanda varungu ikoko ndovarida kukuverifya. Saka ari kuramba kuverifyiwa manje, ari kuti ndikaverifyiwa ndanyura. Hanimona, ende akaverifyiwa zveshuwa, kana aine nyaya dzese dzaakamboita, nyaya dzanadzo dzese dzinobuda, fingerprint, everything, akangoverifyiwa zvavharana. Saka ari kutya manje, ari kuti nini, kuti ndichaenda handichakwanisi kuenda police ndataura namai vemwana. Saka me I'm just curious to hear kuti vada kutaura tichi. Hanimona, ndangonzwa wangu kuti vada kutaura tichi, so ndangomti no problem, who am I to say no? Me I'll just tell my vemwana, she's got the final say. Tell that vano tichi. But uziyo kuti uri fugitive, uri pa wanted, uri kutsvagwa, uri pa wanted. Saka pane nyaya guys, hanimona, ndo feedback iripo, and I'll give you a feedback kumasure mekunge tadini tapedza. Yes Nelly, for now anything chiri possible, for now as it is right now, 50-50, 50-50, for now 50-50. Saka we wait toona kuti ndovasa mai mwana vari kubasa right now, vangu vachindi chini mukwanisa kundifonera but ne direct call. So direct call me I can't call ne direct call, tichitaura nyaya dzakareba kudai, because mari yacho inodyiwa yese kapera. Ndangoti ndongomirirawo pamunenge mapedza basa menyu papo, then itotangira ipapo, because the guy antori stress zvokutodaro, angari shamwari dzake atori stress zvokutodaro.
saka I don't know, we want to know. I want to hear kuti wada kutaura kuti chi ndichakudzai. Let me hear first. Right, then tapedza zvedu iyi. Thank you Chemere Ropa, thank you Ropa. Tapedza iyi guys. Then let's go to the second issue. The second issue ndoda kumbokudzai guys, ndambotsangana kutaura nchiti vanhu ava understand chinhu chinonzi rape. Ndazviona chinhu chinonzi rape. You can be raped even your own husband guys. Anditika murume wako anogona kurepa mumba makaroorana muchigara mose everyday maifara nezuro nhasi anokwanisa kurepa. Ukambandidzigwa kumbunyidzigwa kunzi ndoda kutorana newe okubata usingadi wati no orara newe usingadi antika wakaisa muromo mumino wakatsamwa irepa. Hure remustreet rinogona kurepwa. Mundibatisise. Hure ramunoti iri hure iri igrigamba iri ijoki antika iwaga rinotomira musiti rinozikana kuti rinotengesa ukaenda ne$5 kana ukaenda ne$50 yako unosvika upiwa maservices. Vanhu ivavo they can be raped as well. Munhu wese anokwanisa kurepwa. Hakuna kunzi nokuti munhu uyu ihure saka harepiwa, anorepwa pakuti kudini. Kana watomumbundidzira ukamumbunyidzira ukamubata chibharo achitaura kuti no, chero wanga wauya nemari yako akakudza kuti no, it's rape. Ndikuona hangu kuti kuma street vanhu vari kutora nyaya yakaitika mazuva apfuura nepanhu pasiri ipo. People they think kuti people are now saying narrative. Ndikurangarira ndichitukwa handizoti pejirani. Ndatombotaura comment yekuti I foresee trouble. She did a very good thing kubudikira pachena, but as a public figure denda ndirini aiwa ndaingoenda kukoti ndakanyarara. Yaizobuda kukoti ndoramba ndakanyarara, vautaura zvavanoda but ndakanyarara. Because this will always come every time. Ichatenderedzwa nyaya igotwistwa. And pese panenge kuti ndakupinda pa healing mode now. Me as knowing us as Zimbabweans, the way we are toxic and evil, she will always be reminded. Every time paruti ndakutanga healing mode, vanenge vachiuya nawo makomenzi kuti aibvaiwo akazodaiwo kurepwa iwo kudaiwo kurepwa. Hanimona ndo ichi nyaya inenge iripo. Vanhu vari kutaura zvinhu zvakasiyana siyana mastreet. Especially ndaona varume vabatana. Kana mukanyatsotarisa guys, ndaona varume this time ndaona varume vakaita gurupu. Ndaona varume for the first time ndaona varume vari kuside rimwe chete vachirwirana. Like most men right now vari kurwirana vachibvumirana neiri musoro bhangu rinonzi Shadhaya. Animona vachibvumirana kuti Shadhaya kutaura chokwadi, vamwe vachitaura zvakati. I said that comment because I knew ndine experience. Inini Mvenge was there 2016 2015 till today. There are some people who comes and say kumvenge paya, you know, angasiko kumvenge muniye akanzwa nekanga variko kuchinzi kumvenge kwaipostwa zvini zvaitwa kumvenge ari kutofamba nenarrative iyoyo. Animona yekuti kumvenge she was guys, kana tichanzi mwe we talk from experience. We talk from experience. Uyu ningi wangu Luisa yakambouya pano umwe musika muzati Luisa pa life ajekerere ndikati uri kukura mfana wangu, they'll come for you. Vakazvionera hana kundofunga iye pachake arozoti vakandiudza andichimaona. Teacher experience pa social media, it teaches you. Inokuticha. Ndakambovingwa ne certain men guys pa mwedzi wapfuura apa akauya kusera kandimandidzira zvokuti do my sister amfangu kuzodai, my sister amfangu kuzodai, my sister it's wrong zvamuri kuita mukadini. Nezuro I laughed. Ndakaseka for the first time ndikati come on, is this the guy who was coming kuseri kusvika ndamublocker inini achitaura kuti hey, you don't do this, yeah, what mufangu kuti amufangu kudai. How come zvandakaita inini is doing the same thing, but kuti Facebook ine double standard. Ndichiona ka clip so kandakaona. Animona ndikati this guy was saying yeah, but social media mfangu kusungisana zviti amudai. Ndikati come on, anakusungisa munhu, but remember this is my family we are talking about, it's not on social media. Yesterday I saw a clip aenda ku police. I'm like yes, this is exactly what you double standard. Team risiri pa social media mfangu ku involve pa social media. Why should they get involved pa zvinhu zvangu inini? Why? You take steps, take measurements, even tichizviramba kutsvaka. So this is what we do. Ndaona varume vese vaenda one side vabatana vachitaura kuti no, munhu ana kurepa, munhu ana kudai. Andichika maiguru havana kurepiwa, maiguru vakazviitisa, maiguru vari kukumbira mari yechii, maiguru vakazodai. Andichimaona had she known panguva iyoyo taura chokwadi vanga vasingafangu vaizoadvocata rarimwewo day, because right now she's still traumatized. She's still going to court. Inyaya yatotaka kupinda mukoti nhasi I think.
she's traumatized. Hanimona, already people are saying nasty things. And Facebook ndo pabasa pake mukadzi uyu. Ndo panotoitawo kuti awane mari. Vamwe now are busy concentrating on mumba. Vakatora pictures emumba memunhu. Ndo ava kuseculata. Vachitaura zvakasiyana-siyana pamusoro pemumba memunhu. Itime yekuti right now anoda rudo. She needs us as women, as people to support her. Right? Mai vai handivazivi vachitukana nemunhu. Handivazivi vachitukana nemunhu. Mai vai. Ndovaziva vari munhu anongoita maskits avo vachingozviita nevoice ravo riya. Handiti. But right now ndofunga kutouya pasocial media vari kusangana nemablogger, vari kusangana nemaclip, vari kusangana nechi munhu nemunhu achitaura zvaanoda. Kune vamwe vaenda kunozozvomora mavideo. Hamunoti mavideo hamenoti yanga iri music video here kana kuti chi vakuuya nemavideo. You know, that's social media for you guys. Now vaya vaindituka pandaitaura kuti I wish tisisa public figure. Dei manga mambomira. Dei varega zvakumboposta. Vanhu vakati zvakasvida ne H-Metro zvingani zvibude ne H-Metro. Handika, but zvinenge zvisina nyaya yakakwana. Than could she was strong. She needed to create awareness. Kunzoko nekuti vamwe vanhu vabudewo pachena and stuff like that. But uri public figure vanotokushungurudza haupore zvekumhanya because they will always remind you. Zvakutoda munhu anotota iya inonzi I don't care yai. Ndo maybe kana vanacho she will conquer that. Kana vari munhu anenge ane moyo mutete. Then I'm telling you guys, with how we are as Zimbabweans, we are hatina kwatinoenda. Havana basa nazvo kuti wafila sei, havana basa nazvo kuti wasvika papi, havana kana chi. Andi murikona. People are saying different narratives. Vamakati havanapiwa mari yavo, kana vakapiwa mari yakashota, vamakati nema vanga vaenda kunoservisisa, saka vaenda kunoservisisa. Anzi siti true kuti pane vanzi vataura nemurume wake. I don't know, you say that's what I'm trying to say now, kuti Zimbabweans, especially bloggers, will go to that extreme kunotsvaga murume wacho. Especially bloggers, they will call vachatsvaga namba yemurume yekunofona. Hani maona kuti vanhu yatove nyaya yakutoaffecta mufamily. Andimazvona. Anti victim blaming is common practice munyika medu. Yeah, I know Chana. I know. Handiona zvakutoaffecta family yese. Vanhu vakutofona mabloggers aikuzabva ndoziva. Handitika they will call. Handiti voenda kunoti nemba tiudzewo mukadzi wenyu. Imagine kumurume womunhu anenge guys kumurume chako wakeka. It won't be easy kuti afunge kuti mukadzi wangu ndozvinhu zvakaitika zvakadai. Anotodawo counseling naye murume anotodawo healing. But people will be calling. People will be calling. Hanzi ndema landlord zvainda zvoku. I don't know ndikutaura zvinhu mameno zvekutaurika mastreets zvandikutaura izvi. Zvinhu zvekutaurika mastreet. Murume womunhu wamuri kufonera guys, how does he feel? Muchimufonera. Muchitaura zvinhu zvekubvunza zvemukadzi wake akabatwa chibharo. Right now ari kutodhilawo negrief, netrauma yekubatirwa mukadzi. You are calling. Muchinobvunza kuti saka mukadzi wako akazobatwa sei? Saka muri kubvunzei? Munenge muchibvunzei chamunobvunza? Azvitoshamisi, haizvo zvazvivhundutsi. Vanofona. So ndatiti mbonyatsotaura tionesane nenyaya yechi iyoyi. Because people are saying a lot. Vanhu vechirume vari kumira kuti hakuna. Ndati pane mumwe komenda ndana chinzanzi vafana vanga vandibate ndivape bhudhi wangu vanonombovaburitsa munyaya idzi. Ndongabda cho iloya here. Vanonovaburitsa munyaya idzi. Hapana nyaya apa. I don't know. Isusu tikutaura kuti mai ava ngavawane justice. Handitika already varume kutobatana kuti ngavauye tibatsirane uhelp vakomana because havana chavakaita. Azvimeke sense. Vamwe vaenda kunotsvaga vakomana vaya vaine vasikana vakasiyana-siyana hobho. Zvikanzi look ndemwe yandaona posti. Mirai nchakupai maupdate. Zvikanzi munhu anobata mabhebhi manyama akadai so obva azobata mai vaya chibharo kana nemamhonto. Zvimeke sense. Chitotomirana we are behind you afana. You know, vakutomira. Vamwe vakuti pane mukadzi akandirwadza mwana uyu. Handanga kudawo mutsiura. Because anombopota chia pana chidini mazano atichatsiuri tongotarisa because unonzi headmistress wepa Facebook. Pakanditonyorwa comment yakanzi kwanzi imimi mai mukadzi uyu pazvaitika pai imimi kwanzi munoenda makapfeka mamini kwamunenge muchienda kubasa. Come on, wearing a mini, does that mean I have to be raped because I'm wearing a mini skirt? Does that mean that I have to be raped, violated because I do wear mini skirts? Munhu anopfeka shoti, vanhu anopfeka mabum shot. Dei maimboona kuna na UK people vanotofamba vakashama kana muri musama munomu. Kushama chaiko. Kutoshama bum shot yamunovhunduka yo mini yamuri kuvhunduka. Kuno vanofamba vakashama muroad umu.
be it black or white. Saka munhu akapfeka miniskirt anodeserva kurepiwa here. Saka anofanira kupfeka munhu akafamba akapfeka dress rakareba every time kuti asarepwe. Zviriko here guys? Zviriko here? And this comment was coming from a lady. Was coming from a lady. I was shocked. And kuprofile kwomukadzi uyu pandakaenda kunovhura, she wears kutoshama wese. But uri kufamba wana unaborepiwa. Come on guys. Come on guys. Rape inongoitwa kune munhu kana munhu wangosangana nemunhu ari varume ava vari amene zvavanenge vachingoti ndingati chi kana kuti chi, kana mweya woyo wangomubata anongokurepa, whether wakapfeka vanhu vangani vakarepa wakapfeka mauniform ekumasowe, vakapfeka mauniform ekumasowe vanhu vangani. Mazimba atichisina hedu moyo zvekwamwari chaiko chaiko. Inini ndizati ndichatukwa. I don't care and I don't mind because I won't be there on your platforms to see Mchidi Tuka because Magara Mungu, you are haters. You are just vile people. Go ahead and bash me, but I'm just gonna say the truth. And we are not social media. Yeduka yanyanyisa. Yes. And we are Zimbabweans. We are toxic like that. Tese. We are toxic like that. No kwashave. We are toxic like that. This is a very sensitive matter now. And then we make funny out of it. Usingazoti mangwana unogona urepa iwe uri mukadzi. Unacho chiri kudiwa pakati pemakumbo nevana vanorepa, unacho iwe. Handimaona unacho. Une vana. Musuno takataura chishara nyaya kuti maona here mwana ne 4 months akadambuka kubva kumberi kusvika kumasure. I don't think kuti mwana uyu akararama. I don't think so. I don't think so. Kuti mwana uyu akararama. Then mokuze moremberera maoko because ndimai vakuru. She's trying to earn a living pa social media. Pabasa pa kuzimbabwe kuna mabasa zvakaoma. Zvinhu zvakaoma. Antika kwese zvinhu zvakaoma. Usati nokuti wakaitirwa nyasha naMwari iwo zvinhu zviri kukufambira, zvinhu zviri kufambira munhu wese. Vanhu vari kutotarika kunze uko. Kuzimbabwe vari kuti rega nditewo famba ndichitawo maskits. Rega ndifambe ndichitawo anonzi ma campaign ndichitawo zvema road show izvo zvizvi. Ndiwane something ndiraramisa mhuri yangu. Anditi mukamuona futi ari touchline mubva matora futi mapicha moseka kuti munhu akuenda touchline akuti rega nditi zvemaskisi ndidai so, and then motanga futi kuti motanga muchibhasha munhu muchimuti ure munhu azodai. Saka moda kuti adi, what do you want here to do? Moda kuti aite sei? Moda kuti aite sei? Tine 4-year old child akarepa nababa vake. Baba vake nyakumuzvara 4 months old child akarepa nababa. Mai vati ndikusiya mwana nababa ndikumanya pamashopu apa vakwana mwana abvarugwa nababa. Let's not do that as Zimbabweans. It's wrong. Tukutaura pana panenyaya mwana ne 13 years ari kunzi akarepwa naCourage. Tukunetsa naCourage to go and clear yourself to the police. Inyaya dzerepu dzese idzi. Mwana ne 13 saka angakapfeka mini here. Angakapfeka mini. Guys, we are here. Right now we are 600, almost 700. And aiziziviwo hangu ina handingakudziri zvokuita, but pakati pedu ika titori toxic. Pa 650 atiri iyi kai 500 we are toxic. Tose we are toxic. Panenge pane vanhu 100 vari right. Majority we are toxic. We enable these things to happen. We enable comments aya kuti zvitike. I so wish kuti mama comments and I'm going to try and practice that, guys. Kuti iko zvinezvi ukangouya pana pachene nasty comment yako kune munhu kana kuti chichituka, put your point across without insulting anyone. Tatove ne habit yekungotuka ne pasingafanirwi kutuka. Pasingafanirwi kutuka tinongoenda kunodira mweya. Kuti nditi chika nditi ndenakati social media ndo zvairi. That's wrong. Social media, you come here to create people, to create friends, to create, relatives, to socialize. Une stress yako, you come, you read posts, you laugh and you go. Hapana mnakamba social media ndeye kutukana. Yedu mazimbabwe ndeye kutukana. Zvikuru sei kwatiri susu madzimai tinoroverera maoko zvinhu zvisina nebasa rese. Tinoroverera maoko pachitsondogwa vana, pachitukirigwa vana, tinenge tichiroverera maoko tichitaura kuti yes, ramba wakadzvanya. Pachikandwa masters pari kutukirirwa vabereki vevanhu. What kind of a human being are you? What kind of a human being am I? Inini pache zvangu ndiri munhu akaita sei? It's time to introspect, guys. Tese, behind the ghosty person there's a human being. Kune munhu anoenda kutoilet anodya, anotoziva Mwari umwe wachona, anotopfugama usiku achinamata. Behind that ghosty person,
What kind of a person, of people are we? When we take children to social media, we drag people's parents to social media, we drag people's wives and husbands to social media who are not there. What kind of people are we? You call yourself better. You say, I am Melis toxic. I know I am toxic. What about you? Urukanda masters. Urukuchirira maoko. Parukutsondorwa. Mwana we munu. Are you any better than me? Are you any better than me? And this could but it's food for thought. Are you any better than the evil Meli? Are you any better? Parukutukirirwa mwana womunhu achiudzwa nzi hure iri razodai uri kuroverera maoko. Munoziva here zvinoitika kana munhu ari pakamera, guys. Let me tell you. Kana ndiri pakamera ndakakutarisai kudai so ndichiona paine vanhu 150 vakanditarisa ndinomera zende. I do things that I will regret after the life. Paunenge achitaura munhu afunge kuti zvandiri kutaura izvi ndiri kuenda kumalimi, ndiri kusvika papi, I'm going deeper. Handitika hatizvifungi, ndiri kuonererwa nemanumbers. Ndandega after handitika munhu ane dzakakwana, ane number 5 numbers dzakakwana. You sit and say, but zvandaichitaura, those people wanga chikonerero varipi? They are gone. Munoziva here kuti vanhukadzi mimi ndimi number 1. Chinonyadzisaka mazera anokuziriraka hasisiri mazera ekuma 30 years 20 years. Vanenge vachiti go isusu tini ndisu tinewe famba tinomira newe. Mazera makuru vana gogo isusu tisu vana gogo vacho. Ndisu tinenge tichimirizikira tichikanda masita tichimira tichidaro. Une vana vako andika une vazukuru vako uri kumirizikira mwana umwe munhu achitaura zvinhu achirasika achiita sei uchikuzirira. Ari muzukuru wako ari kumira pa entertainment achitaura zvinhu zvakadaro, unokuzirira here? Ana mai vakuru isusu, ana mbuya isusu, tiri kupa mufananidzo mucherechedzo werudzi kuvana vane ma 20 years nema 30 years vari pa social media apa. Hasisiri ma social media. Ndoda kuti muzvitarise guys. Tarisai munyatso kuona kuti mutarise pa munhu ndati muende kuma platform ka mutarise mazera. Go and open the mutarise mazera. Tarisai mazera. Haasi ma 20s, haasi ma 30s, ma 40s, ma 50s. Vamwe ma 60s chayo. Takatadzirana guys. We are all sinners. We are human beings. Tinotadza. Yes, atisi vatsvene. But is it not high time, guys? Kune Team Diaries. Ndikakuona hangu. I'll come to your inbox. Is it not good time for us to show each other love, to forgive one another, to come together as women and stand for the truth and fight for one another? Handizvo here. Chinonakidza chimunozati panotukwa mukadzi achitukirwa chinhu chemubhurugwa. Handika nemurume. Do you know kuti newe watukwa? Pandinotukirwa private party yangu nemunhu rume, iwo uchisa masters, ndiri mukadzi sewe. Private party yandiri kutukwa unayo. Tiri kutukwa tese. Newe uri kutukigwa yako because you're just a woman like me. Varume, they take advantage. They say this private party wedding. Pamadira chato chitukwa kuvakadzi every day. But wakadzi tenge chiomberera maoko. Kuti ndiramba wakadzvanya famba. Simply because you hate that person. So uri kunzwa kunakirwa achitukwa. Uri kangana zoti pari kutukirwa private party unayo. Newe uri kutukwa ipapo. Let's not enable bad behavior, guys. I know mari munadzo. You can give them stars pasina kutuka. You can give us PayPal pasina kutuka. You can give me mari pasina kana anything. Kana wangofunga kungondi bless, you can just come and say, you know what? Tudango kubatsira kuti omari ngona uye kutamba. Let's not enable guys. You know, you complain. You people, you complain about Mvenge. Yeah, I posted. Yes, I took accountability and responsibility for that several times here. Now there are several platforms that are doing this. You are going there and enabling by sending stars. Are you any better than Mvenge? Are you any better than me? Are you any better than all the platforms, mama? Stop because of this. This shit is the same. The shit is the same, guys. No chokwadi. Think about it. Think about it.
You complain kuti nini sure ndakamboposta umvenge chokwadi papasina kana verification pakapasina. Yes, I came, we took accountability of that and responsibility for that. You are going to another platform kukutukwa urukuno kanda massage not yes wakanganwa chako chawaiko mchema kuzuro newo. Why tine ma double standards? Why tine ma double standards? Because ndinofarira ningi ndovenga ningi. I said the same thing chawai complain nezuro is the same thing urikurovera maoko urikuisa ma stars. Come on guys, now murichisa ma stars right now. Kusha kune vachauya vashora kuti ana kurepwa uya, people will be kandering ma stars. Mukadzi akabatwa chibharo ari kuda support yedu as vakadzi, because unotomuvenga. Social media takatozoitora kuita riu chaiko mukati muupenyu hwedu zvatove personal. It's now personal. Taimboti kutamba ka totamba chitukana nhasi makati yatove personal. Pakatozobuda true hate, pakatozobhidwa ruvengo rwemachokwadi rokuti tikasangana murodhi kuchikuziva ka vanhu vanodirana maacid, kudirana maacid chaiko, because patorimirirana kumugani pasocial media pa musingazivani. Saka guys ka anzi Courage auya ari papi ndamuona zvangusho. Aiwa Courage tinozongoti iwewe kuti uinde kupolisi takawirana kuti if you go to the police you talk na mai vemwana tomotaurirana tonzwa woenda police you clear yourself then tozotangira ipapo anditika. So chingoriyo chikumbiro changu. I don't know guys, I don't know, mina handivazivi maiguru zvokudaro, ndongovaonawo pasocial media. Handivazive zvokudaro, ndikungovaona pasocial media and I know kuti vanhu vane zvakasiyana-siyanawo mamwe zvavanenge vachizivawo zvakudhara ndikudini. But paparticular case guys, were you there? Tatiripo here pachiitwa ma-atrocities akaitwa aya ekuti tatobva tatodefenda varume ava before vasati ngavanokliwa nekoti ka. Let them go and be cleared with the court. Zvatiringoitawo kuna Courage pano. Courage auya ari comment section. I'm just saying to Courage, go and clear yourself to the courts. Inanozviclear kumakoti iwe, inyaya yerape iri sensitive iyi. Go there and tell the police I'm here and auya test me. Andika kana usina todzoa kuti guys, mai vaya zvakaitwa naMerisa was wrong. Asiri iye akarepa, hana kana chake chakawanikwa mumwana. Pana Courage, we clear your name. Because rape is a very sensitive thing. Be it kuhure, kumukadzi mukuru, kuna gogo, kune mwana mudiki, kunani, rape chinhu chiri sensitive. Because panoitika rape paya musakangane guys kuti panoitika futi zvinhu zvakawanda ipo paya. Munhu anogona kusara nechirwere arepiwa, munhu anogona kusara nemsiki arepiwa. Tine imwe mukadzi watinaye mwana watinaye kugurupu revanhu vekurepiwa naCosmas uko akapiwa siki naCosmas kuramba kupera, haisi kupera. Akatonzi haisi kupera, arikuti akataura kuti iri kuramba kupera siki iyoyo, ari kurwadziwa every day, anzwa nekuchipiwa manjekisheni iri kuramba kupera. Pane zvakawanda zvinoitika, pane zvakawanda zvinoitika, right? So inini namba ndapinda yaCourage iyo anditika namba yamboiswa apa guys. I'm going to open my lines anditika mutaura mafungiro enya munofunga but with respect. I'm not going to allow you to come pa platform uchituka. Kana uine point yako that you want to put across, you put across your point takaterera zvakanaka. Andika tinzwisise what you are trying to say. Anditika yes, if the more victims are coming, that's okay, Patricia. So you should stop, guys. You should also go around Patricia and tell people to stop the nasty comments and the nasty things that they're saying about this lady. Because I know what I say. How is she going to you? I know ya social media saying this zvikuitikesh. Ndopa basa pake. And pane anzi mangwa chiti mumba make kudini kumba kudini. Mira nimbo clarify ipapo guys. Mese mune ma page. Ndambo clarify ipapo. Makawanda venyiko zvinoma ane ma page. Uri mumkuku unogona ngovhura page. Right? Uri mumanchoni unogona ngovhura page. Tine vanhu vari mumanchoni vakavhura mapage pa social media. Tine vanhu vari mumukuku vakavhura mapage. Andika uri pauri unogona vamwe vari mubhazi chaivo vakavhura. Tine matruck driver chaivo vakavhura mapage. Anditi munhu wese anovhura page. Wavhura page ndiwe uri mumukuku iwewe. Andika regai ndikupe example yana Nyati. Vana vaya vakavhura page vari mumukuku takavaona tese.
vavhura page vari mukuku handika their content attracted so many people we went there wanting to see kuti vari kumboita nezvei vana vadikara. We went there vakaitirwawo nyasha. Grace was upon them, favor was upon them. What did God do? Akabva zarura masuo, akabvisa life yavo kubva kunguku kwavanga vari akavesa pane imwe level. The same applies naTaiti. Taiti taitamba maitamba naye panapa chizvitambira nechibhuruka chake cheche asina kupfeka penti. Ndaitomuposta achitoitirawo maadverts panapa. Taiti asina kupfeka penti yake. Mwari vakamuzarurira anditi akaropafadzwa. Iko zvina ave nemwe life anditi right. Saka uchiri usati waropafadzwa havasi vese anointing yedu yakasiyana. Wabva mumukuku Hansi Simeli, while you are on this story, who is using your page to comment my street? Where exactly, Anna? Where? Because sometimes pani no comment up kuma socialites. Kuma street kuma page I comment sometimes. Kuma page onje I just comment shidarika. But not men, don't one or two. And this goes on with the papi chep. So let's say marava na kukuropa fadza iwe kuti kwanse kuburitsa kuburitsa kuti wakubvise mkuku imomo maunenge uri handika but waita famous obva waita famous uri mumukuku imomo anditi mari hauna asi zita rako rasimuka vanhu vari kutaura nezvako but mari asati wave nayo. Is that a crime? Okay, ndini yoyo Anna, it's me. Ndo yandiyachitaura nezvayo panapa kuzvandaitaura. It's exactly what is happening now. Iyoyo Anna ndini andimaona. So mari wasati vakuropafadza uzita unaro but mari hakuna. Guys, celebrities mukamaona, socialites mukavaona, vamwe vanadzo mari dzachona handiti vamwe vari kutozama kurarama. Mbiri zita rinogona kugadzirwa, unogona kugadzira zita rako but usina mari. Mbiri hainetse kuenda guys, mbiri hainetse kuenda. Anomaona, mbiri hainetse kuenda. Ndikangoita chimwe chinhu pana patotanga kuti ningi pati mari ndisina. Antimona, mari ndenge ndisina. Hazvina kuti imhosva. Unotona vakadzi, ndaona vakadzi nasi, kuti pa pressure. Totofunga kuti celebrity ndinomuomba mavanogara. Vakambotaura ndine mari here. Imi ndimi munofamba muchiudza masocialite muchivapa mari dzavanenge vasina mbokudza kuti tinadzo. Handifungi kuti kune socialite akamboya akati ndine mari yangu ini pano havana mbovhera vakada hatina mbovhera takaya tichidaro. Tinenge tichingori comfortable kudzimba dzedu. We are comfortable. And ivo vatori comfortable kumba kwavo kwavanogara kone life yavo vari comfortable. Ndosaka vari kutry kupusha kuti life yavo improve. Ndo papa tinoti musazvipe pressure. Musapiwe pressure nekuti anzi celebrity ningi kana kuti socialite ningi. Anditi life dzavo life dzavo. Be entertained with their skits that they are bringing to you. Be entertained with their lives that they are giving to you. Zvemari izvi stop nokuti maona munhu achidriva zimotikari achienda kwaari kuenda. Stop kubva matomulebhula kuti ane mari anozodai. Because mangwana kazoku imi ndimuri kumupa mari. Mangwana zokubudisira tinoitawo dambudziko mubatsiri muchitane mari. Haana mari. Asi kuti akatengawo mota pazvakanaka, pazvakajuma. Akatengawo motikari. Akuraramawo kalife kari kungoraramawo ikako. Vana hanzi ndamboshitaura kuti kuzimucelebs kwakawanda Anna, kwakawanda. I was so heartbroken seeing especially kuvakadzi. Ndaichita kutsamwa chaiko makoments evanhukadzi. Ndaichita kugumbuka chekuti pati vakadzi why hanzi aiwa vanotaura kuti vari rich. Yes, vanenge vachiziva kuti vanayo vari rich. Andika ndikutaura most of the socialites and most of the celebrities avana. Ndatozoonawo biwe zhira anyorawo murabaraba because ndokwane ndichitokuverengawo zvangu mazuva ano kuveneyo kuZimbabwe vasina zvawo madrama. Animona achitonyora chivedu muno tinenge story na mari. Zimwe nguva munototaura kuti hanzi sei usina kuenda kufunction yaningi munozere ndichoshayiwa kana mari yetransport. Ndotoshayiwa mari yetransport yekuenda ndichida kuenda kufunction chako. Madress akawanda anopfekwa nemasocialites kana celebrities guys vachienda kumafunctions vanosponswa. Regai ndikudze ichokwadi. Handiti izvozvi ndikaita function right now handi ndika approacha anyone anotengesa hembe kuti wona I'm having a function musi wakati ndoda kuenda kufunction ndinokukumbirawo ndoda kuti ndidresse because anoziva kuti kunenge kune manumbers. Ndine manumbers handiti ini ndine manumbers akadarika page pangu. Handi munozviziva I've got numbers that are even more than akalaika page pangu apa. Animona ndine manumbers ekutodaro because kana ndichiita video inodarika manumbers ari panzi, that means people that will come and view. Andimona anozati kusimeli vakanotaura handichika kuti hembe dzangu ndatengwa ndakapfekedzwa naningi kana zvanga zvakavafita, people would want to go and check kuti ningi uya kutengesa hembe dzakaita sei ndiani. They will go and view. Look at Anna Chibebi. Munhu anopfekedza Anna Chibebi honde handika
LNE munamfekedzera Anna Baby Hondi handiti Eunice munhu wepano ndinadzo hembe dzake hobo dzanogara chinitumira ndichadzipfeka ndichatotega handimaona moti chakanaka ndoti ari muno muEurope ndiyangomudza izvo kuti ndiri kuita ona ndine function musi wakati ndikuda dress anotomhanya kundipa dress nebhutsi yacho otondipfekedza ari iye indozobuda ndichiona manje ndichionekera mai ndakachena handimaona ndichionekera mubva mati vane mari ava zvakabatana zvakarongeka vakatotenga avatema socialites akawanda atenge guys kubva nhasi this is the honest truth muzvizive LNM LNM ndeya Eunice masocialites akawanda atenge makeup chaichaiyo kufunction kana paina makeup artist kungomudza kuti ndigadzira kumeso nchakumenchena anondigadzira kumeso andigadzira kumeso indobva ndato mentionawo handitika kune vachada vanotondifollowa chaicho mozati guys tine vamwe vanhu madie hard. Do you know we've got die hard fans? Ndinawo ini angu madie hard fans the likes of Anna arukomendo Anna uyo chira kanza afa mu South Africa ndasi muno mu UK ndasi ari papi ndokona totaura kuti ndine mvume kuti kana hama dzake dzisipo ndototaura nehama dzake kuti ndipei direction yekuti ndoita sei kuti body svike kumba ikoko ndiri pani ndine sisi vake I can do that because I know the love she has for me ndoiziva pana Melzu uyo mwana wekwa Melzu ndotoziva inini ndiri pana pandotoziva cheche kuti ava vasati vave fake kana chapandika kumberi but for now itimumeli zvekutodaro andidi kuti vandine namate ndivandinyengerere ndoda kuti pandakanga zanudze chokwadi but rudo rwavo kwandiri handirudhauti hanimaona saka tinopiwa zvinhu Holy Creations chaiye uyu Holy Creations uyu akambondipfekedza ini ma-outfits andakatombonyora nchini South Africa nchinyorera ma-functions ma-outfits aenda kwa Holy Creations kubhoti kwake izvozvi ndikatomuti ndine function iyi Holy Creation ndikwenda anotondipa hembe kuti musimene muda chinhu chakaita sei kare chimbomira ndipedze nyaya iyi I'll call you ndikuona kuti uri kuda kutaura you want to talk ndichakupa nguva wotaura right because makomenzi ako uri kutokanganisa kwatave neiri zvauri kutaura zvatosiyana I'll call you kana ndapedza izvi wotaura nyaya zvauda kutaura zvacho courage kuti sei usiri kuenda kupolisi kwacho woudza vanhu because you are eager to clear your name anditi so zvinhu zvekuti guys ka masocialites anopfekedzwa wig dzedza munoona takapfeka handitenge wig ini guys handitenge wig izvozvi nice hair uya wandakagara nchimaketera mawig ake paya ndikadzenge ndamuti aiwa ka vanhu vakucomplaina because mawig wakuisa mashoma musoro wig ngaizare ngaiite volume iko zvino kana sotoita volume ina handidi kutengesa mawig ako ndikambomira akadzoka izvo akati simbeli ndakugadzisa ndakagadzisa mawig aya ari kutouya kuno kuUK mawig auya kuno kuinda kutotengesa ini ndenchitonzi mupfeka iyo tora yamunoda ipapo that's how it is saka avatengi zvakaona boots zvinhu zviri mudzimba dzakaona dzemasocialites they don't buy guys they don't buy kana munhu asina mari yekubhadhara ada kumaketegwa masofa handimona ada kumaketegwa maornaments ari kutengesa ndikangoaprocha izvozvi kuti ndiri kuda kumaketera ndiningirire handimona ndine kambani yesola izvozvi so handimona yemasola ari kutonditi tsvagai munhu wamuda tisire sola kuno kumuti maketere because havana keshi handiti inobva ndauya ndibva ndati guys pana munhu arikuda sola here package dzawo ndeidzi indotova maketera iwe sigwa sola because inini masola acho kuZimbabwe ndinawo handimaona saka ndakashiya ndovati vainoisa kupi because takanga tangoisa masola kudhara handimaona kuti ndichavati ndakatoenda kugrupu reglobal ngati guys pana ruda kuisigwa sola here handiti dei kuchinzi handina ndingade ndatoti vanoisa samwe kwedu zvino masola ariko kudhara chindiudzai kuti anoda hake wobhadhara inini iwo vokuisira sola then I start marketing them you see how it works ndo mashandiro azvinoita ndikatoenda kuna Veko izvozvi Veko akandifonera kusora nezuro taitotaura hedu nyaya naVeko handiti andifonera ake sasisi vake vanongofonera ndikatoti Veko ndiri kuda mvura izvozvi andika antonondisira mvura obva tisimaketai chini masocialites anongopiwa zvinhu izvi vanombaketa in return because wave nezita anditi wave nezita ndikatanga kutoti ndita project yekuti ndada kutotanga kuvaka izvo so ndinogogodza ningikiri ndanzidayo kwanisola uya kuseri nako ndinogogodza kumasuku kwevanotengesa zvidhina ndoti ndini ningi sisimeli apashai kwanenge achitodiziva ndine page iri ndokumbura kumaketa mondipa zvidhina ndobva apa ndoendapo ndichingodaro kana wakagadzira zita rako kudhara
unovaka imba ikapera usina chawatenga. Saka guys, stop giving yourself pressure. Mkaona ma socialites kana ma celebrities akachena mubva mazvipa pressure yekuti vane mari, vaita mari zvisingaiti. Hanimona vaita mari zvisingaiti saka vane zvinhu. Musavaise pokuti mangwana munozonge makudzoka muchivatuka nazvo vasina mbotaura anything. Vanenge vasina chavataura. Imi ndimi munenge mavaisa ipapo mangwana mozodzoka handitika muchitaura the same thing kuti vakazodai vasina chavataura. Hakuna kutoita masikitsi wayo kutoreva kuti nozati panenge uchita masikitsi unenge uchitukwa nevanhu. Unenge uchitukwa une vanhu vanenge vachikutuka umwe achidini but anotongoshingirira achiginwa makomenzi wayo because ari kuda mari yacho chabuda pamasikitsi ipapo. Zvinoreva kuti hana mari. Guys, do you think kuti munhu anenge ane mari yake svino cheko anouya here pasocial media achida kutukwa nevanhu akati anongozviraramira kaprivate lake kufika kuseriko? Could the fact that atori papublic ari kutsvaga mari papublic achitozama kutojingisa zvokuita munhu wese kureva kuti zvinhu zvinotoomawo. Munhu wese zvinhu zvinotosvika pakuoma. Saka vari kufamba chiseka kumba kwamai Jeremiah whether kumba kwake whether kusi kwake. I don't think kuti guys imimi makaropafadza zvenyu oraiti muri kugara kudzimba dzakanaka. Let it be. Let it be. Vasiyei vararame zvari kugona vatori right vari kugona kwavari kubhadhara rent. Vari kutobhadhara rent parugara ipapo bho zvekuti kana Mwari vazosvika pakuti nhasira nguva yake kuti ndikuropafadze vachamuvhurira madho. Vanongomupa one contract yekuti inomuitira zvese. Andimaona. Saka zvakafanana naye Shadhaya angachituka zvinani ndigare mumba mevabereki vangu pane kugara muimba yakadai so. Handiti Shadhaya wakura wava murume mukuru iwewe Shadhaya. Ndiani ari kumbokuseka kuti ugara kumba kwevabereki? Uri kugara kuchitungudzwa kumba kwevabereki vako, uri kubikigwasadzana mai vako kana kuti chii ameno. Who is laughing at you? Ndiani akambokungadei wave nekumba kwako kwaunogara iwe mazera ako akawanda kavakadzimba. Antiona mazera ako akawanda vakatove nepavo pavari kugara vana mhosva vaunoseka vatove nekudzimba dzavo kwavanolojoko. Anditi but iwewe unenge uchinyora makomenti ekudhigredha vakadzi uchitaura kuti hanzi inini zviri ndigare mba kwamai vangu asi pane kugara mba makadai. Kwamai vako kwacho iwewe kwauri kugara wakatenga chidhina here Shadhaya? Uri graduate reku MSU iwewe. What are you doing kunze kungodhigredha vakadzi kuswera uri paTwitter uchituka vakadzi? What are you doing? Ndindadaro uchandituka ndozviziva but bo ndindadaro. What are you doing? What are you doing? Shadhaya uri kugara kumba kwamai pamwe rutovatawo pasipesingiwo kunge poto. But who talks about it? Gara kumba kwamai vako koko musiye uya agare kumba kwake. Mukadzi even Bible rinotaura kuti mukadzi achasiya kumba kwavabereki vake achinosangana nemurume wake vachiita upenyu hwavo. Nemurume wake that's what they can afford. Zvine inewe zvakushayisa rugaro kumba kwako here? Zvakutadzisa kuti udye here kumba kwako naiwe Shadhaya? Zvokuti mai guru vari kugara mumba vari kugara imumuya. Zvine inewe wagwadziwa papi? Pane pazviri kukuvava here? Iwe unopfeka masutu ekupiwa wani nana suit world. Pane munhu akambotaura kuti wapiwa sutu wadai. Zvine inewe hausi kuona kuti the timing is wrong yekuti unotota uruseka mba munhu chinyora makoments akadaro. Unovenga vakadzi unoita kunge I don't know who hate you Shadhaya zvokuti ukaona mukadzi mai vako murume here Shadhaya? Is your mother a man? Is your mother a person who carried you for 9 months? Is she a man? Because mavengera unoita vakadzi haasi normal. You don't have anything good to say on women. Unomirira panoita anything chataurwa pamusoro pemukadzi, then you bring your nasty comments. Are you done fighting with men? Are you done fighting with men? Are you done fighting with men now? That shows that you are a weakling. You are weak, Shadhaya. That's why you target women. You are weak. They won't go to murume cheko kwana cheko chaiko. Go and fight with other men. Pick varume kwana koko kwa uri koko. Andika igwana mnangagwa. Igwana mnangagwa iwe kuti nyika ina kumira zvakanaka ndiri graduate reku MSU but ndingo dzendereka ku Twitter every day. Igwanaye. Igwana murume pa ground. Why targeting vakadzi very defenseless? Why targeting vakadzi asagoni kuzvirwira? Why? Why usagoni tuka na weakness? Tuka isama comments about weakness. Tuone tudakona something. Put ugly comments about weakness kana about anonzani mfano El Gringo. Isama nasty comments about El Gringo. Izarara kukariyare. Isama nasty comments about El Gringo. Tuone kuti ausumuzwi here left right and center. Why targeting vakadzi?
une girlfriend atinokona chibuda naye atina ine girlfriend yako and atichotuki because girlfriend yako haine ine zvesocial media saka uri kumudini kana uchituka vakadzi. What do you want in a girlfriend if you are always insulting and bashing women? Vakakutadzira chi maiguru maijeremai vakakutadzira chi havati asandamboona chitukana nevanhu asandambo inini ndiye munhu asandamboona. That's why I had the guts to come here and say this. Asandambovaona kana vachitukana nemunhu, never. Kana paripo guys, maybe I missed it. Kana muripo pamunozivawo tioneseiwo paripo here pamakamboona maiguru vachinzi vadregwa mumacontroversy paripo here? No, we need to address him azive because atori mumwe wedu anofanirwa kungopfeka mapitcoat tingofanana uri kuti hana kurepa. I saw we dei ukarepwa iwe Shadai. Ini ndinoda dei ukamborepwa iwe Shadai. Uye pano tigokurambira kuti haurepwi, murume harepwi. Tigokurambira kuti aiwa hakuna murume anorepwa. Hakuna. Dei ukarepwa iwe Shadai. Because zvanotaura pamusoro pevakadzi hazvinakidza zvisirizvo. You are somebody's brother. You have sisters. But you laugh and you mock women. And the women were busy clapping hands for Shadaya. People will be busy clapping hands for Shadaya. He? Vakadzi vanachi Shadaya uri right baya vanhukadzi. Why? Vanenge vachimusekera variko vakadzi vanenge vachimusekera Shadaya achitaura rubbish kuya variko. Go to his comment section. Variko vakadzi team Shadaya itoriko. Pari wrong atingamboti chero muchindida zvakaita sei vana ana pandiri wrong, I'm wrong, come and correct me. This is so wrong. Tinotadza tese neni ndotomboporonga maporongi chaiwo because ndiri munhu wenyama. I'm not perfect and I don't expect to be perfect because ndiri munhu angofanana nemi. Ndotoporongawo. But tinodzorwa motidzora wani. Katadzora wani ndotouya wandoti sorry guys papublic. Because I'm not selfish. Ndotouya ndoti sorry guys aiwa zvawikwa ndakaporonga sorry ndinobvuma. Ndinotoporonga ndinobvuma. Shadaya handizivi kuti guys amen tichiramba tichiroverera maoko here varume vasina respect nevakadzi zvinezvi because tine certain bunch of women that goes to men vachinokuzirira vachinorova maoko munachidegrade mukadzi munachitaura maprivate parts emukadzi. Private party yedu kana pane chinhu chakarejiswa value pano pasi iprivate party haina kana basa because inongotagwa madiro ajochina ende wedhi racho rinongobuda easy so nevanhurume. Toda kutukana tega vakadzi tichiudzana tega maprivate parts edu because tikutukana women to women kwete men to women uchidudza private party yangu vakadzi vachiroverera maoko. Varume vemuharare muchiroverera maoko kuna Shadaya yayo. Siyana nelife yevanhu vagare kwavanokwanisa Shadaya. Don't give people pressure. Andi majeremai atinamboona vachiya chine mari dzangu ini hatinambovaona vachiya vakadaro. Tinongoona vachingoya vakanizidress ravo nemasefeti shoe yavo nezibhegi ravo vachingozvifambira vachingotsvaga kurarama. Hatinamboona vachiya chitaura kuti guys me have got money indotogara mumanchoni hati tatisingatoziviwo nekwanogara tatisinei nazvo futi. Ndiwo wakutoda kutoti zvimbeko ndezvakumbeya social media yese kutsvaga nepanogara munhu kuti zvidai. Anomaona mazozviona nemhaka ye sometimes people doesn't want to talk about their private lives. Anouya imimi ndimi munonotsvaga makambochiona chigame checho munonotsvaga private life yemunhu. Munhu anouya pasocial media achiita zvaanenge achiita ari iye akaita follow out makwenda notsvaga private life yake. Why? What does her private life has to do with zvaanenge aita kusocial media? Zvinei? Why do you go and dig kunodanotsvaga kuti past yemunhu zvinei nezvaitika panguva iyoyo? What does that have to do? Who doesn't have a past? Asina past ndianoti nini handina kana past nditoripo ndiani? Dhilana ine munhu auya ataura pano kuti zvakachidhilana nenyaya iripo. You know, kana munhu akauya mukaita follow out nemunhu makwenda toda kudzifambira danodzitsvaga mukadziwana modzidi ipast yake. The fact kuti hana kukuudzai hasi kuda kuzvitaura hamumanikidzi. The fact kuti hana kukuudzai hasi kuda kuzvitaura handiti ane reasons ake. We are just nasty people.
toxic people, evil people. You see very evil people calling somebody else evil, and then you voseka kuti vakomana avari kutiwo evil lava vari kuzviona here kuti they are more evil than evil wavanoudza munhu. It's wrong, guys. KuZimbabwe kwakaoma. Allow people, allow vanhu vekuZimbabwe, masocialites ekuZimbabwe nemacelebrities ekuZimbabwe to be. Let them be. Regai vahasile vachinda vakadaro vachiita yavari kuita. Vasiyei. Zvokuzoya tichida titaure nekudini tichisekerana Shadhaya vachivadegrade vachidini. Unokwira kombi 1 Shadhaya une chiundai wati chinozi chiko ameno moto yako yaunofamba nayo yaunokwira yaunokwira. Pane munhu akambokuseka kuti une vhitsi. Pane munhu ane Honda Fit, une Fit. Pane munhu akambokuseka kuti une Honda Fit. Hapana. Pane vamwe vanotofamba nemotokari dzepamusoro vadiki kwauri kwarire ikoko. Kusiyana kwelife, kusiyana kwemalife, kusiyana kwezodzo, kusiyana kweblessing. Yes, varogujoni vanogara kumukuku. Ndobva ndatoya ndichiseka panapa kuti kuna vanogara kumukuku. Takagara kuSouth Africa sima tinakana wadira takambovhera takadegrade vanogara kumukuku. Taitoendako. Because vanhu takatobudawo kumukuku, tanga tiriko kumukuku. Naimi kaizami zinya yangu yekwasiyabonga kuroom kwakusina floor. Hamkuwe kwema plastic. Hamuizivi. Takabva neko. Chinoshamisa chi. Itime chete when the time is when God opens doors, vachamuva. Right. Ndikuda kuzarira ma lines. Okay, pana yesa request. Vada zarira ma lines kutaura. Anditika, uyautaure point yako. Anditi, isina kutuka, isina kutora, isina kutuka study. Anditika, uyafona kutaura life yako, isina kutuka, isina kudini, mune zvakanaka, tuendera mberi. I think let's normalize that. Muna say kwem life, guys. Hi. Hello, Sismeli, how are you? I sinongoti maije 1 minute andikutaura akawanda sinongoti maijere ka havana kuinherita something vari kutostata from the beginning vachizviitira life yavo zvinhu zvakanaka seri pane kusorwa kunzi at least vane pekuisa musoro chero vakanzi vadii kana kunzi vadii ndozvangotaura hapana pane vamwe vari kutangira padenga vari kuinherita zvinhu zvashandwa nevabereki sezvaataura kuti inini ndinobheta kugara pamba pevabereki vangu Shadhaya asi maijere kutotangira paground vachitoenda mberi saka zvinhu zvakanaka hatingasorwe naShadhaya ndewo kupenga uyo hatimbomusekera ndapedza. Thank you very much Kola. Thank you. No, hello Sismeli murisei ndiri right kanjani ini ndakutanga nenyaya yemwana neuyo anonzi Courage zvekuti ane macases nemari dzekuda kubhadhara Sismeli zvese zvazvina basa ndati we shouldn't even entertain him kuti afonerwa nema-IO anzi IO 10 what hazvina hatinei nazvo Sismeli. We're talking about a defenseless child. We are talking about mwana wekutoti if tikasamira chaizvo amai ava nemukomana utikona vachiwirirana kuchizopedzera nyaya yapera kana kudzonzi mwana aendeswa kuZimbabwe nyaya dzatopera pasina trace. Ndochizopindura pane munhu yamami chitaura yekuti hanzi vanopfeka mamini ko mwana ane 4 months anorepwa anenge apfeke Sismeli. Yes, that was my question too, because there's no justification to rape. Streets whether ndewekupi, let's just support court ndo basa rayo rekuona kuti chokwadi kana kuti nhema kana dziri nhema to start from there. Izvi zvekutoti anogara mukukano, I think we need is standing with the victim because chero akanzi okay akandidedza izvezvi ndine murume ndoenda ndonoona boyfriend anditi ndosvika boyfriend ndoti yandirepa. The fact yekuti ndasvika ikoko ndiri kuda kurara naye kana ndirepa zvekuti yanga achitsvagei mukuku weboyfriend kana kuti imwe issue, but inini if I'm saying he raped me, let the court prove kuti hana kundirepa. Saka vanhu hands off my Jeremiah, hands off her, because if she's saying she was raped, whether akaenda ega whether statement akaisi kubuda but she has been raped ndozvatiri kunzwa ndozvatakanzwa, let her be and the court will say kuti makanyepera munhu. Asi iyo yakarege Sismeli ka zvese zvekuti uda kutaura uda kudiya nenyaya dzake dzekudhara chatina mutuma ndo vanhu vanotibira mota. Last time ndakakudza kuti ndakabirwa mota ndo vanhu vanotibira mota ivava vachivapa room yekuti
ndakazobhadhara mupurisa. Saka tonzwa sei isusu vamwe takabirwa, vamwe tine vanhu vakabiwa vakaurayiwa. Izvezvo repa mwana tine vasikana, you know sis man. Uyo munhu ngaaendi kana achida kunotsvagwa wotakurwa wotorotaura nyaya dzake dzekutibira pamwe ndiarambondibira mota iyeyi. Right. Thank you very much. Yeah. Thank you very much. Thank you very much. Right. Hello. How are you, sis? Ndiribo, sorry, ndine flu. Iripoka. Zvekunzi hanzi vakazorepwa kana kuti vakaita sei. Inini ndaenda ndiri inini chero ndiri jaji. Ndandiri kungoti ngavadimburwe zvarepesa izvozvo. Vosiwa vakadaro ngavafambe nemakateta. What kind of thing is that? Right. Ngavadimburwe. Kwa statement ndirakuti kwanzi vakarepwa because vakapfeka miniskirt. What do you have to say, Cole? Kupfeka miniskirt ingava vari kupfeka mahombe mahembe refu vari kungorepwa vani ko vatete vane mafoni manzi vane vapfeka maminiskirt kupi. Saka nyaya yacho ini ndiri kutoti justice for him. Hakuna mukadzi anodhiserva kuitwa zvakadaro. Right. Thank you very much, Kola. Thank you. Regaini botora uyu ari kufona ndozodzoka kune umwe ari pasocial media. Hello, Kola. Hello, sisi munizai. Mushe kanjani? Tiri right. Ini hangu panyaya yemaiguruma ejeremiya ndorwadziwa. Muri kutaura zvashadhaya kune mukadzi mukuru ane mwana watinoziva kuti pano pasocial media atinotomunzwira tsitsi tichiti mai ava dai vachinja content ari kubaya TikTok live izvozvi achitaura kuti mai Jeremiah vanonyepa kuti vakarepwa. Ndorini masomberana Shadhai they are the same. Vane mwoyo wakaoma. Shadhai tomboti murume ko uyu mukadzi uyu asi une mwana anotodo special need unotodza kunzwira mumwe mukadzi akabaya live ari kutaura kuti mai Jeremiah vaita skit vanonyepa roda paper. What is paper panyaya kurepwa? Uzoti rape is a strong word. Kungoti rape. Mototi hanzi munhu akuda paper. Mumba mesocialite hamukadaro. Naime vanhu chinonzi socialite zvaro kuti munenge mune mamillions. Ameno ndima socialite. I don't know. I don't know, guys. I don't know. I'm also shocked. So I disagree you. I don't know. I disagree. Unozoti ndasinogonomuka ndi socialite but saka zvokuti hanzi mumba mavo mashamisirei kana kuri kumastenzi kana kukanzi nei vanhu vagare mukuku here kuku South Africa vanogara saka chii chashamisira pana mai Jeremiah chokuti vangamuka vachitaura kuti ndarepo nyange zvikanzi skiti votomuka vachiti ndarepo voenda kukoti oraitombooti vanhu vaiti skiti vaenda kukoti mukadzi mukuru obaya TikTok wotanga izvozvi ari palive unozoti unonzwa kudzizamirwa kuti mwari ka handidai mumwe munhu angotemwa musoro nechidhina obva aoma because zvimwe zvacho unofanira kutya wedere kuti repi rinodederesa unobvunda nyange usinomvura wasangana nazvo but unoimagina kuti vakomana munhu achizvozvo unozva kuti zvaari kuita zvazviya zvaakutaura papublic zvazviya tichiti adai aita kuseri pfungwa dzakasadza togadzika achazototi agarisana uzoti paide ndikasovha exactly sisimeri makamboshite zvokuti ukarwa nemurume wako kana ukarwa nemurume unogona kutora foni ugofonera mapurisa later wozoti dai ndisina kufona pamwe dai ndangonyarara yet pamwe ndo zvakangofanira vari mutrauma saka vaitoda maprofessionals etinogara navo pasi vokanselwa vonyatsokuudzwa zvezvo vari kuita vari kungotsvaga kuti rega ndibatsira because kudaro kwavari kuita murume ane zvaari kutoita kumba kuti aiwa pamwe andigara nemunhu akarepwa saka vari kutsvaga closure kuti dai ndakuwana munhu andibatsira havasi kutombofunga muri kuona zvavari kuita zvezvo pane pavakabuda pakune pati ndatirega nditambe hazvisi normal zviri kutoitika pavari zvezveka handizvo vatori mudhinayo momuyemo kuti vari kuzvibvuma vari kuzviramba zvangofanira munhu anonzi abatwa HIV nhasi ukanzi wabatwa chirwere nhasi nyangwe chisingaurayi but unogona kutofa nekungoudzwa usina kutorwara saka vanhu ngavasati skiti vasikana zvakaoma kumbunyikidzwa kakangooma vasikana esisimele regai vanhu vaite zvavanoita but mukadzi uyo andirwazisa ndimunyebara mudorineka inini hanguka mwari ngaamubatsira meno handizivi vanhu vanomutuka vaidzwa ngounozombotika vari right because zvinhu zvaanocelebrate zvanoda malikes nazvoka azviite the fact yekuti aona munhu akavenga ari ikoko ndosaka avhamisa zvinhu zvachoka vanhu musangotore rumwe ruvengo mungorwisa mumwoyo unopedzisira wakuroya usingatozoti wakubuda unopedzisira wakubuda usiku zvimwe zvacho masocialite indokudai zvangu zizimedi kuti dzimwe nguva mukatsirwa munotiasona kuti apa ndanyodza munozoya mwenyu moti guys sorry bro ndiita asi mwoyo menyu munoona kuti apa ndanyodza gejo apa ende vanhu vandudza apa ndanzwa ende motonzwa but mwe munhu hanzwi anogoda kuramba ari nhenhe nyemba yekumusha isingaiti
ibve. Inini madheza ndaitopindura munhu kana kutuka munhu ndoganisa ndambuza mukunda ngoti ndichingopedza ndoti pati kudi ndangozana nyarara kapi ndaitei kunda watanga kutozvitongesa uchingobvapo uchingopedza chete wawega kamabva imini paipa ndodonza live ndatori mujere rangu ndega anditiona kusora hamunoita sendikuita offside ndakufara content yenyu yanaka munoziva content dzakaita dzana matigi muizvozvi makupinda kwenyu pokuti munongobata nyaya dzenyu motopedza motoita nyaya yenyu dziri kunzi dziri kupisa mastreet kaunzani amubate dziri sensitive munosiya munobata ndo zvatiri kuda moti stress yeuyu uk moti stress yefacebook moti stress yevana moti stress yemari ngatifocus pazvinhu but I feel sorry for my Jeremiah ndovanzira tsitsi anyway atongowanamatira kuti mwari hatizivi pamwe izvo zvaitika izvozvi pachaono nyange wakazoona munhu anovasumudza achivaibisa pakanaka regai vabatsirwe mwari vanenge vachiziva ushingi hwawapiwa hwokutaura mwari vane zvavada kuburisa pavari regai vabatsirwe nyange wakanzwa makurwa manshoni musarwadziwe kuti hanzi pane munhu angarepera uda kubatirwa manshoni kuti hanzi ngatikurerwa mwana ndokutosimudzirwa kwacho ndoyeweyenea mwari unotausumudzura neipapa ndodestiny yope yako inenge yasvika ipapa saka regai nyange wakavakirwa manshoni vasiyei chivasei vakadaro iri bosi melegend thank you very much Kola well said Kola maybe the reason why nyaya iyi yandibata-bata dziri kunyanya ndibata-bata dzirepi it's because maybe panapa ndine vanhu vakawanda vanofollowa dhari zvekudaro patakambovhura nyaya dzerepu vakauya vachitaura nyaya dzerepu panapa dzavo kubatwana nasekuru maybe that's why ndakabva ndinogara ndichidzinzwa even kuinbox munhu achiuya achindiudza saka inondibata ndikaona munhu achisifarira nokusekerera nekuti munhu anyepa ndoudzwa nyaya nevanhu kusendoti nhema dzake nekuti apa pakazodai zvinhu zvoita kundiremera anodia hallo muri rachel sisime ndiri raiti muri sei aiwa tiripo nyaya yerepi yamutaura yakaoma munoziva inini pana ndiri kuchikoro ndiri mulower 6 pana vamwe ticha vakangotuma sama mutenda kudaidza ndingina kwauye kunoko ndibva ndaenda aona ndasvika ikoko ndibva vati uya kuno ndibva vanopinza muscience lab kuseri kumwe kwaitwa kwaichengetwa maapparatus ndapinda imomo vavhara do vatanga kuda kundibata-bata vakuda kundibata-bata munoziva unongofriza kudai so ndakaramba ndakaoma kuita chimukuyu kudai handina kugona kuscreama handina kugona kumuvha handina kugona kuita sendangoramba ndakamira kudai lucky enough pakabva paita vakadisturba situation and it didn't go on ndobva zvamirira ipapo and then pandakaenda kumba handina ndakaudza sisi yebasa ndakatozogwa papaya ndichongotaurawo kuti musa zvakaita kuchikoro zvakadai so but I was frozen for nguva yacho iyoyo. I didn't scream, I didn't shout, I didn't tell him to stop. Ndakangoramba ndakamira maona saka dzimwe nguva vanhu vari kuti amai vai vakabvisa hembe vega vakadii unongosati wapinda musituation dzimwe nguva munhu anongofriza so otoshaya watongofriza you just don't know what's going on. You can't react. So I understand her for not reacting. And then but even if she wanted to react, tell me, how was she going to react? She was locked in a room with the two guys in there. Urimu cards. Yeah. What do you do? Do you know kuti pauno let's but let's take just a simple scenario. Yekuti urikufamba mu road corner handika wangotorwa nevanhu 2 vasina chavakunongedzerana kuti chi vakutora vakukanda mota handi vaenda newe kune room vapinda newe muroom chinongo chichizodza kuti kana vakutikura unongo chichizodza kuti saka kana vapedza kundirepa ndiri kubuda muno ndiri alive yeka kuti ndinenge ndafa because kazhinji vanouraya because vanenge vasikadi kudi kuzofumurwa kunzi ndiva naningi so unenge usinaatopera kuti pachipedza panapa unenge usina hauna chaunogona kuita. You can't fight men, you can't fight. Yes, maybe if I comply, exactly. And we can't judge it. You don't know what was going through her mind at that moment. Even if so, I was blaming myself for some reason. That was I couldn't even tell my parents. And then vakatozoudzwa nasisi kuti mukusere ndo zvakaitika kuchikoro ndobva vachizotidaidzira vakati yakuno ko inyaya yatiri kunzwa iyi ndakatovhunduka kuti kovazviziva sei ndobva vatosimuka baba vangu vakatoenda kumapurisa ndo vakatozomhanya nyaya yacho ndobva ndazonobvunzwa kuti chii chakaitika ndobva ndavataurira vakati okay saka itisi anozokubata but akadzingwa chikoro ticha wacho iyi maona
but kwandiri time yacho I blamed myself. Ndakashauta ndinovaudza ndichiti chii saka mukadzi uyo I can also understand kusaudza kwaakaita murume wake kuti angafunga saka ndakamudza saka zvinofamba sei saka because nyaya yakazobuda because shamwari yake ndo yakaripota handisi kutaura kwaakaita kuti shamwari yake ndiye akazozviburitsa but iye haana kukwanisa kana kutonoudza vanhu murume wacho unomuudza chiti because murume anenge kazhinji murume katonzi ndarepiwa kutokudza kuti afa kwata wata nani neumwe murume bva yateve nyaya saka I totally understand because inga ndiri mwana wechikoro but uyu ari mukadzi ari married but from this description yakaita kumatsananguriro akaita it resonates with me exactly how it happened to me saka uyu akatozorepwa nevanhu two achiitwa zvisizvo zvetrauma yacho manje yaakasara nayo. Can you imagine that? Zvama muchimbotaura sezvekuti ari kujikiswa uko mumwe ari kudai so mumwe ari kumudai so that's traumatic. Of course it traumatizes anyone. So vanhu vari kutaura zvavo vanhu vasinganzwisise situation no matter how kana dei uri zvama muchitaura zvekuti kana dei uri munhu anobhadharisa $5 acho kana chichichi as long as usina kupa munhu consent kuti ngatidai irep maona irep because kana uchirep handisi kuti unomboenjoy any moment of that situation. Hautomboenjoy because hauna kurelax, hausi kuzvigamuchira saka you will not even going to enjoy it. Kutsemurwa usingadi. So vari kushandisa in their mind vari kuti vakapinda nevarume two ava saka maijera mai vakanga vabvuma here kuti handei tinoita threesome ndozvavari kuda kuzamataura kana chiti hana kurepwa because kana dei anga iri consent vanga vakawirana nemunhu kavaenda pavo vega vari two nemunhu yeka kozonzi vanhu 3 umwe achikuabvisa kuti umwe achidai so it's not making sense. It doesn't make sense. It doesn't make sense. No, it doesn't make sense. Munhu zvakanoita majokes and all that stuff but we can't say just because zvakadai so zvinotoreva kuti zvakati. Yes. No, it doesn't mean that. Right. Thank you very much caller. Regai titorewo vamwe. Thank you. Yeah, zvakaoma. All right. Hello caller. Hello, Sis Mary. Yes caller, how are you? I'm fine. Social media yakuuraya vanhu vakawanda. Mumwe munhu anogona kutozozviuraya. Mumwe munhu anenge achiti rega ndinowana umwe munhu wekuchemera like kudedza umwe mukadzi wotaura naye muobva kuti rega tinzwe kuti vamwe anoti kudii asingazive kuti pamwe zvandiri kuita patime inei ndiri kutokanganisa. Nemakomenti evanhu mumwe munhu anogona kutofa. Atogona kutofa zvinogona kutodisturba zvinhu zvakawanda saka social media munoti toita sei apa kunhu kwatei ndichifunga kuti tinogona kuwanawo rubatsiro kunhu kwatei ndichifunga kuti vamwewo tinokamfoteka but wotoona kuti ndokutori wese. Now it's wese zvekutodaro manje now it's I don't know caller, I don't know. Do you know sometimes inobhowa yakutosvota kuvhura? Do you know that? Kutovhura chako zvakutosvota kuti unongo kwakutosvota you actually say let me watch a movie Netflix rega nditambire zvangu paNetflix rega ndinde zvangu kuYouTube then like time ndinoona mamovie koko ndodzoka ndoita live yangu ndobuda ndoenda ndongoonawo kuti what is going on the browser ndorova pasi because it's now boring. Tara chokwadi yangove toxic yangove evil yangove men kana zvichidai kuna maijere yako kuzoti kune mwana weform 1 akaripwa anozotaura here anenge akufunga kuti ndinotukwa ana shadhai anozondidai ndinozoshira munhu anozondiroora mangwana because chinenge chimwe chinhu unenge ndiwaita mhosva youri watadzirwa. Sashadhai auya repi yacho unenge saka Facebook iyi hameno kuti vanhu achagona kuise pasei because kudhara vanhu vaingobatsirana pasina Facebook kudai vanhu vambodzidza kuti atuma community kuri out of Facebook. Zvakaoma. Anyway, thank you very much caller ameno ichiti zvangove kumudunga munhu iwe pache zvako wega kungoti pacho pandiri kutambira pacho what comments am I putting, what am I enabling pari kuitika zvinhu izvi ndodawo here kuve part of it kana I don't want to be part of it zvangove kudunga munhu iwe pache zvako wega kuti I think this is not for me, let me skip ndozouya wangu kana pakutaurwa zvimwe zvinhu because otherwise vazhinji vanhu vanga vari vanhu kwavo chaivo but we have been swallowed by social media zvokutoti vatove ndo vanhu vanenge vachiti ivhuka chigumwe chihombe chakanongedza kwavari zvekutodaro.
because chero rutairo rinongotukwa, munhu akarwara anotukwa, ari kutambura anotukwa. Vanopanga kuti vavanotuse nzidzodzo, vanhu vanotoisawo mari dzavo pane vanhu kuti tese tirarame. Saka hamenoto vanhu vachanzwisisa here kuti zviri kuenda nekupi. Izvozvo. Thank you very much, Kola. Ngaitimbodzwawo vamwe. Yakaipa. Right. Pana umwe ari kufona here apa tione. Kuza chawandisa. Ndotera makosi. Hello. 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 Smelly, ndambotaura paya justice for all right. Arume ngavadi kuishurwe, ngavadimburwe zviro zviri kuvakodzeresa kuita zvisiko zvisakarurama. Justice for her. All right, Kola. Thank you very much. Thank you, right. Pane vamwe here vada kutaurawo something guys, vada kufona indo mukana wacho kuti mufone mutaure zvamunofungawo. Taura hako zvaunofunga. Taura zvaunofunga uya as long as zvisiri kutuka chete zvingotaura point yako across zvakanaka. Fona hatisi kurambidza munhu ende hatisi kuti vari kuti uya behind mai Jeremiah ndo vega vari kufona. Newe wacho uri kufunga kuti I'm not behind here because of this and this and this. Anditika fonai asi unotaura nyaya yacho zvakanaka kuti aina hangu ndikufunga kuti pane skit yakaitika because of this and this and that. Let's hear let's hear what you think. Ngatinzwei pfungwa dzenyu nomusazoti kwai vangu vachitibatirira tanga tichingoenda one side. Taura zvaunofunga, zvimirire wakazvimirira but don't tuka. Hello Kola. Hi Kola. Hello, I was saying what you saying. Musha kuri sei? Kuribo, andi muri live. Yes, veduweka inini moyo wangu wakaita kutsemuka kuita kurwadziwa chaiku ndakaedza misodzi kuita kunge zvaitika kwandiri kana kuti zvaitika kune mwana wamai vangu kana kuti mwana wangu. Ndakanzwa moyo wangu kurwadza and we need justice kuna mai Jeremiah. Dai Mwari vachibatsira amai Jeremiah vawana justice. Whatever is she going through, she is going through a lot like right now and vanoda support yedu. Dai vanhu vambozamawo kutaura mapositive zviri positive. Dai vanhu vambozama kutaura zvinhu zviri positive, vambomira kutaura manegative comments. And handizivi kuti vamwe vakadzi bedu vakasikwa sei, vanosvika pakutaura zvinorwadza. Iye munhu wacho anenge aripo pasocial media, sometimes pane nguva yaanotombogarawo pasi otanga kuscrolla kudai so achiona macomments anenge achitaura vanhu. How do she feel? Anonzwa sei munhu anenge achinzwa zvinhu zvakadaro? Dai Mwari vekudenga vatibatsira isusu sevanhukadzi, kunyanya isusu vanhukadzi. Tisawanikwe tichipinda pakutaura manegative comments kumunhu anenge ari musituation inenge ichirwadza sei namai Jeremiah. Handina hangu mazhinji akawanda, ini ndiri kutorwadziwa. Thank you Kola. Thank you very much. Thank you. Right. Aripo here vamwe vada kufona guys kana kuti ndofo all right nganofonera kana kuti tofonera courage tiri kufonera don't worry. Tiri kukufonera tikuona tune shungu dzekuda kunyatso explain. Une shungu dzoda kunyatso kuexplain kupublic kuti ne mhaka yosina kuenda kupolisi. Rega ndigova edha. Rega ndikufonera don't worry. Hello Kola. Hello Kola. Hello. Hello. Kola, hello. Okay, I think Kola a problem in network. I think one problem in network. One problem in network. Right. Aripo here umwe arikuda kufona. Aripo here umwe arikuda kufona. Aripo here umwe arikuda kufona. As in I cried watching a live. Okay. I didn't watch the live zvangu. Handina kuona live. Handina kuiona. Nhasi ndipo panda Amazon masitisi anotobowa. Nhasi ndipo pandaona zvima clip. Nyaya yavo ndakaiona nesuro zvakare. But live iri kunzi yakaitwa kwamaitita handina kuiona. I didn't watch the live. Isiso edu takablokwa paya kare.
hatina kuona live saka handina kuiona live but ndangozonawo zvimaclip zvanga zvichingopostwa nevamabloggasiwo ari kuZimbabwe koko ndopana ndichitoonawo maclip iwaya right tinde pana Courage wacho ari kupi yes Courage Hello. zima radio iri kumashure kuti nyatsokunzwa ndisokunzwa isu radio Alright. Hello. yes no ari radio iri kumashure atisokunzwa let him talk atari zvada kutaura same let him talk dzima radio pane noise dzima radio iri kumashure Alright, gandisikuruke paye. Ya murunzwa. tikunzwa zvishoma pane noise ibva ubve pane panoise baba Oh, alright, stop again this. Check this out, use point. kwanzi makablokwa madi haina ndamboblokwa namaiti chini ndofunga ndakablokwa neumwe adhimini so kudhara paya munhu angari adhimini uya ndiye munhu akandibloka munhu angari adhimini paya ndiye munhu akandibloka paya yes ya tauwa tikudi tikunzwa Yes. Ndati muri kuziva kuti sorry why ndisina kuenda ku police yesterday ndakamutsvaga anonzi Merisa and then ndobva ndamushaya because she's blocked me to WhatsApp yake anditi and then that's I was supposed to go there and then those guys are starting to call me vandifonera too much zvandisingada ndikufonera nemapolisa those guys is my guys anditi vachinditi kwakareportwa repo but this case is too much akataura nezvimwe zvinhu zvandisingadi that's why ndisina kuenda that police station ndinoprova my innocence zvandisingadi zvausingadi here kana kuti akataura zvimwe zvinhu zvawakaita zvaukula kuti unosungwa zvandakaita zverepera ndinarepe ndakaita aiwa handinataura nyaya here handisi kutaura nyaya yerepo chanokiliwa kumapurisa handiwati wewe akaripota repo akaripota zvimwe zvinhu mapurisa ari kunditi kwanzi kune nyaya dzimwe dzakaripotwa kuno kudza kwananda dzandisingadi ndopandiri kuti nyaya dzimwe dzausingadi here kana kuti dzauri kutya kuti ndinonosungwa dzandiri kutosvika idzodzo kozi kwakarohwa chimota chemari uko those guys they call me vari kuda mari and then ndoiwanepi mari yekuvapa kozi kunzi kwakabiwa something like 2 million ndoiwanepi vari kuda 2 million kwanzi tofanira shafu apo saka ndoiwanepi kozi ndina ndabvira ndaenda kubasa kwacho saka mapurisa ari kuti tipe 1 million vana 1 million ndoiwanepi 1 million yacho and then ikoko because kesi yanga iri paVilleria police station handiti and then ndobva yatransferwa ndobva yaiswa kumuti tore ndiri kuwereta something like 100,000 where can I get that money because handisi kushanda unokwereta state chirudzi iwe handisi madhirizo edu atichiita mastreet saka uri kukwereta mapurisa kwete state ka usati ndiri kukwereta police station because ukangoti police station satofunga ndiri kukwereta state ndotoikwereta nenyaya dzangu dzasina kupedza futi kustate kwacho ona so pamwe pacho that chinyaya irepo iye ndati mimi mundipe time ndigone kutaura naye Merisa and then tataura naMerisa and then totanga ndaclear mamwe zvinhu zvangu and then after kuclear zvinhu zvangu and then tochikondinya nenyaya yedu naMerisa yoenda mberi hana kutomboramba kuenda kupolice station unogoclear sei Courage iwo kuchidiwa 2 million iwo hauna mita wakatora 2 million unoclear sei ndine macases maigoro no those guys handiti vanhu vekuti ndinokwanisa kutaura navo but apa panyaya iyi yekwaMerisa akanotaura zvinhu those guys wani ndikaenda kuspecial kuPretoria muti kwayaenda handiti ndagara nechikwereti ikoko vanoda kuzouya kumba ende varungu kunhu kwekweya that's why ndatorega kuendako I thought yanga iri paVilleria ndanga ndichigona kuenda and then tonotaura navo but those CIDs vepaVilleria ndova tinoshamarika macases ari kuno kwausomakwanisa ende mune zvamakatoita kusara nezuro ndikati no handisi ndizotrai kuvaexplainana nawo still vachiri kufona makaita so but handizini itoriwo imwe group isiri yangu inini handisi osa mapurisa ndivari kutokupa tipi yekuti izvo uri kudai saka indau kudai so where can I get that saka ndaiwana sei handida kusendera that case number ndoiwana sei case number sendakaripota yabva kuvari mapurisa vakatondiudza netime yarequestiwa ikaiswa Pretoria muti I was on update of the Pretoria muti yaenda sei iyi mamuri kuValeria
yatransfer was kuPretoria kupa Valeria that police station I'm sure ndokuna ngoti it's my police station and it is my guys there. So ndobva yatransfer ikaiswa kumuti zvikuitika samaona so man meguru taurai naMerisa and then Merisa uya paground anakuramba kuenda kupolice station kuti tiiguma yako iyo right ngatite so handiti police station yeValeria ndeyako handiti iwo not ndeyangu it's my guys there idzodzo guys idzodzo andika wadi kuchitorana naye mochinda kuValeria police station iyoyo chikutesta before usati maenda kumuti uko iwo zoendera kumuti nyaya inenge kuti matesti anenge atoveko izvozvo handisi kuzoramba inini izvozvo angati zviite private it's fine I do ndobhadhara mari yacho kuita private chi even kumaprivate then totora maCIDs anenge aripo and then toenda kumaprivate doctors asiri angu inini ake anotsvaga and then we do everything noti kuValeria kune mapurisa ako anoziva so handisi kuona chiti kukunetsa pakungoti iwewe Merisa hande kuValeria mapurisa ekuValeria okutesta handiti inyaya yerepu handiti isiri idzi dzimwe dzemarobhari dzine chichichi handika then wokliwa panyaya yerepu iye marobhari sezvo dzaiswa kumuti uku iwe uzongoona kuti hamene kumuti uku unozongodhilawo sei kumuti ndodhila nawe fine but pane nyaya dziri kupisa idzi dzakusara nezuro idzi that's why ndisiri kuda kusvika asi iwe tiuze chokwadi isu tiri vamwe vakosha iwe wakatora 2 million ndiiwewe no yakatorwa nevapfana ndisi ndakaitora vapfana vako vapfana vako mazimba vapfana vangu but mari yavashanda ina haisi yangu handiti ndoshanda yangu ndambovamwe nditaura zvokuti vakabirwa mota ungaita mota muSouth Africa usina treka treka munobvisa yenyu vakomana treka inobviswa dzinobvisiwa but vanobhadhira matreka ema50 treka unofana kubhadhira 300 which means mota ikatogwa mota ngaibheke point 2 in 5 minutes it's fine but ndikuti vafana vako ivavo imi compensation vomirai mandiwe information chiko imi tisiendi dzimbozo zvangu nakareji komaita sekumutika vari kupisa but iwe vafana vako ndo vakatora 2 million ava nesuro wadi kuti vakupewo nikiri vakubati vakupewo 1 million unodhisa ndikangatiza nemari vangu manheru naimeguri ndodagara ndoitawo mabhizinesi angu asingapindi izvozvo zvekuteerera vapana vanogona kundipa but handingatori mari yevapana nditi because iwe wakutonzi tipe miriyoni ka saka uudza ndozvavari kuda kozi kusara nezuro amshovo kana pane vanga vakatarisa news yeSouth Africa zvakaitwa kusara nezuro vane vakatozviona but I was not then andistoripo ndatoenda kune mamwe madeals angu handaitoitawo okay iwe hako vanhu vakatora ka havapi ndiri kuvaziva vanhu vakatora but inini handingaendiko because those guys vari kundipa pressure ndisi at least chipo wako 100 yekuti unobhadhara mapurisa uinde kupolice station unobhadhara iyi yauri kukwereta kumuti yandiri kukwereta iyi haisi problem itori dzimwewo nyaya iwekariji une nyaya dziri kupisa iwewo une nyaya dzako dzisiri dze2 mita ishi dzisitombosiri izvi nditori nenyaya dzangu inini dzinotopisa ende vanhu vanotozviziva because everyday ndikasangana nemapurisa anotozviziva Merisa even everyday panaenda pamba pake paigona kusvika 5 times dzemapurisa vachiuya vachimutevera and then I give you something in the go my life ndozvairi but do you think for killing me okay all right anotozviziva Merisa that's why ndisingaendi even ndikaneto ndikasara ndakagara naye paigona kusvika kana maventure of 5 maCIDs zvaiona zvakasiyana siyana ipapo okay all right aiwa tukona saka dzako nyaya dziri kupisa idzi saka uchaita sei chanaenda kuti ndibude machiri inyaya yake refu ende igona taura naye nini handirika and then toita zvinhu zvedu in private handisi and then after ipapo and then kana ndapakwa ndine mhosva inini ndinonozvisarenda mapurisa is problem but handisi kuda kuinda tiri kuvananga tiri kuzi vari kutondida zvekutodaro and varungu vari kutondida zvekudaro asina ekareji ora tikatimbosiya zvedu zvenyaya idzi dzimwe dzidamba kufunza mubvunzo paunoenda kugame payapaya uchinda unotsvaga mari payapaya like game ropisa iri hausi kutya kuti unogona ngolaifa musoro here
Nditi kana munhu kaita zvonenge watosa exercise. Saka unenge watozvioro dai. Okay. Munhu unenge wazvipira nditi ndo upenyu hwacho. Iwo kwadzimba kana ndinotoona zvandinotoita but pane pamwe paunoto fast man nditi mukufamba tesangana nemaface maguys 1 2 3. Okay. Saka iwewe like handizivi hangu. So nyaya idzi dziri kupisa kudai, so unofanira kutongoti uzoziclearawo, I don't know. But semunhu akazvipira hake kuti kufa kana kudini, chero ndaenda kubasa ndongodo zvauya ipapo, kwai kumba kwako uzere nemota neimba yakazara pfuti. Kwai une kumba kwako pfuti iwewe. Manje pamuri kuzvitaurira padzichirekodhewa muchizoita sei? Zvagara zvitoripo here? Wagara watongotaura kudhara. Wagara watongotaura kudhara ilive kai, wagara watongotaura chitodai mapurisa anododai. Ita evidence kana tichida ngochesa tagara titori nayo kudhara. Chitongotiudza hako titongoziva zvedu. Hatina zvakawanda, chitongotiudza hedu kuti handizokuramba. Pfuti dzakazara kumba kwako idzi shamwari dzakuda hausi kudhura maZimbabwe nzereyo. Ndina nguva yekubata maZimbabwe ndananguva pane mumwe munhu akaibata handina nguva yekubata foni, handitori chinonzi foni. Ende ndinobira kana ndida kutora ndinotorera hurumende inoti kutorera munhu chinhu chake chakashanda, handiti zvakakusa kudare. Kana kutorera munhu mota ndobhenefita chindotora mota nhasi, and then vhene ukatora chero mota dziri kubuda zviri maGD6 maFord Ranger unoitengesa mari wekena get 30,000 unobudisa nebheli wangu aye ndibudi nebheli auto 30,000. Mota dzako yo kana wakabatwa mabheli ma100 and above. Tena mpera ndibudiswe ne30,000 mubheri mangu. So handina nguva yekusera nditorera munhu mota kana kuteverera kutorera munhu foni ndoishandisa ifoni yandatora. Asi papa mubvunzo wangu ndizvokundinetsa zvoti panyaya dziseidzi dzakaripotwa idzi vari kuti Merisa akanotaura dzimwe nyaya kumapurisa. Merisa akadziziva sei nyaya idzi? Anga ari mukeme? Alright. Merisa zvaakaita. Pane mupana wandakambotamba naye handiti. Ndo mupana wandakaenda naye kumba kwangu. Handitika? Ndaida kuti andibatsire kwanza ndaita kuti andibatsire kuita. And then ndobva aona zvakaona. And then ndobva aenda kuna Merisa. No, Merisa utamba ne very dangerous person handinozvona. Akaone. No, pane zvakangoona umba handiti munhu handiti ndiri munhu here, ndine storage, ndine kwandinogara, But hauchengetika pfuti dzegraft yako mumba mako, unochengeta mumba maunogara here? Ichiziva kuti iwe uri munhu anopika anogona kunoitwa. No, ndine mastorage dzangu here. Saka wakaenda naye kustorage? Ndaenda naye kustorage. Pane zvinhu zvandaida kupisa kundiisa kune imwe storage. Ndobva aona masimbi dzebasa. Ndobva and then after ipapo akuenda naMerisa izati nini naMerisa tanga tiri chinhu 1 and then akutanga kuudza Merisa zvakazodai. Alright. Saka Merisa ndokuchikubvunza. Merisa ndobva azondibvunza. Iye Merisa ida kutoziva ndoita nezvei. Handinozvona. And then Merisa ndobva azotanga kuteerera nawo nemaex angu anga ari padhuzewo nawo achingodaro. And then ini hapana munhu anoziva kumba kwangu. Izvozvo hapana munhu anoziva kumba kwangu. Chero Merisa akatonetsera naye kumba kwangu. Ini nangu ndokuziva. Ini ndinako kumba kwako. Hakuna zvakadaro. Aiwa, ini ndakuudza kumba kwako ndokuziva. Ini address yako ndinayo. Ini ndakatokuudza kuti mukadzi wako atori muroad izvo ari kutofamba ari kutoenda. Iwo ndizokuti kwaimba kwandikuzivi. Kumba kwako ndokuziva. Aripi mukadzi wangu ari kuZimbabwe? Akauya mukadzi wako akafamba, akauya kusera ndakasvika nezuro kusera zuro here. Akauya mukadzi wako ariko ariko. Vanhu vainyekwa. Aiwa mukadzi wako akauya ariko. Akatombobvira wewe ndokuna kupai namba yake mutauro naye kuZimbabwe tauro rezvo. Mukadzi wako akasvika kusara nezuro wangu. Akasvika kusara nezuro. Handikunyepere. Handina nguva yekutokunyepera. Address ndinayo sha. Ekudheni kwako ndinayo. Handipei address ayo. Ndipei one address yepamba pangu. Ndiprove kuti ndiprove wrong. Ndokukandira. Ndikandire hapana unozamba pamwe mukaita sei hakuna. Saka Merisa ndobva wazokubvunza kuti zviri kufamba sei, ndobva wazomuudza. Merisa ndopa akazondibvunza kuti zviri kufamba sei. Merisa pane zvaida kutozama kuita. Because Merisa the first panyaya iyi aida kunitorera mota. Because pavakafoma nyaya dzavakatoudza vanhu kuti ndoda kumutorera mota 1. Handiti munozvona. Because Merisa nemupa mota yekufamba nayo tichifamba nemota yedecently. Amurikuona? Okay. Saka ari kuda mota. Saka musoro vakaronga nyaya dzavo in the morning vakati patida kumutorera mota and what. And then ndobva afela izvozvo. And then ndobva amhanya noripota repo yake iyoyo. Mhino kwanzi vakaenda kupharmacy here vakanonyorerwa zvakanyorerwa and then ukame back ndobva vakaenda kupolice station. I don't know. But uri kuziva here kuti girlfriend yako, ex girlfriend yako negirlfriend anti vari kushungurudza Merisa?
Melissa ndiye kushungurudza vanhu avo simeli nda kutaura chokwadi. Melissa unotaura imamuza musati mamuziva. Oh. Melissa musi kumuziva. Oh. Pawona. Ene Melissa alright. Dai ngachipa zveandi mari yavo vaende. Kupa kuregere kuvapa mari kana nemari. No, Melissa akati kumapurisa kwakanzi izvo iwe kana uchinge wazouya kwanza hakuna munhu anopiwa mari. Hakuna munhu anopiwa mari andi vagari pavo because ivo vakataura information yakawanda kwakanzi andi havabvi kusvikira iwe wawanikwa andi vachipiwa mari yavo voenda. But I ndataura naye akati she supposed to get the money aende kwaari kuenda. Aiwa hanzi zvakatonyorwa zvikanzi kana iwe wazobatwa vanotozonyorerana paaffidavit pasi kuti mari yangu ndapiwa vochienda for now vakanzi vagare ipapo. For now vakanzi vagare ipapo. Kusvikira iwe wawanikwa. Ya ndiri kungotaura zvandiri kuziva and those guys hapana munhu asina nhamba yangu muno mupretoria right inovosanda kuzoti kuti ivo mapurisa ngavaite basa ravo is fine handiti basa ravo vakutoita havo mapurisa asi kungoti tatati zvezvirerukire iwe pinda paground wega uno clear yourself ndozvatataura kaisu pinda paground ndozvanaida kuita inini but nezuro ndichizoreceiva kuti kune mamwe macases aitiwako ndozvandiregeza kuenda ene zuro ndakatouya ndakatomesera mamessages uri kupi tiende kupolice station handitika and then ndozotofonerwa mane kuti anoshamarika vari kupisa apa paground apa kutotambika uri kupi ndikatoti ora ndiri around sanza shamarika pakashata nyaya dzanoita kumamelodi muri kudziziva here ndatinowana nyaya ndaita kumamelodi kuona ndopavandisendera chiklipi chenyuzi ene ani handichansi nyuzi vatonitsendera chiklipi chenyuzi ndozotowapana vatoti anoisatoita then vafana vatori kulimpopo vakarutidza kaenda kulimpopo vari kulimpopo vane vatoyambukaura then vakaenda kumozambiki but ako wakaoma zvako kareji sitaura chokwadi kareji kana iri mishonga yavo unoshandisa ndozvati munoenda kunobikwa yenyu kunana mbuya nanasekuru uko kuti kana muchiita mageme enyu muchina unoba paya but iwewe wakatanga kudanana naKimberly wadanana naKimberly wapedza naKimberly akunonyengera iwewe musikana uyu iye ari munhu wako wapedza naye akunonyengera umwe munhu otobvuma Kimberly inini ndaidanana naye Kimberly akatondipawo umwe Kimberly akandipawo neumwe munhu pandadanawo naKimberly apo ipapo ndopanda that is a long story amotogana kareji saka iwe wadanana neumwe munhu wokutanga ukapedza naye akabva kupa kuna Kimberly ndobva una Kimberly munhu yeye ndobva ndipa futi munin'ina wake after munin'ina wake ndobva ndavaramba vese and then Kimberly angatova friend yangu Kimberly ndobva ndisanganisa nemushandi waMerisa mushandi waMerisa ndobva ndatanga kutofambidzana andi apa ndatanga kutofambidzana ipapo 1 2 3 Merisa ndobva ndamupa mota tichienda kupaki ndobva ndanosvika obva tachinjawo manhamba ndobva tatanga kutofambidzana naMerisa paipa tafambidzana naMerisa zvakazoitika hatichadi kuzviziva ndobva ndadzokera kuna andi munhu wangu ndisasenge munhu achitaura nokuti memuchirevei muri kuzviwere kutaura ndobva ndadzokera kuna andi wangu after ndadzokera kuna andi wangu pane kamusikana mucheka ndakabva ndadanana nako Merisa uyo ndobva azviziva makona azviziva unodanana naanti wadanana naanti wadanana futi naMerisa vachigara vese ndobva anti azviziva ndobva wasiya Merisa ndobva wadzokera kuna anti kuna anti and then ini pane munhu unaitofambidzana naye futi and then musi wazozviziva Merisa kuti ndabuda naandi ndopabuda nyaya dzose ndakabuda naandi 2 days ndichizodzoka ndopakatanga Merisa angasaka chanitaudze manje pafoni abva aita emaenga zvake ndopavazotanga nyaya dzavo idzodzo. Okay, saka izvozvi muchiri kudanana here naanti? Naandi bo hapana problem muchitodanana ndo vari kupa information iri zviri kuitika paground ikokoko? No, andi atombotaura neni madhiudhese andi achachongototaura kuti uri kuti haana kana chaanobvira ndabveta kozi anototi hapana chaanotozivawo haatotaura havasi kutotaudzana kudana Merisa vacho. Asi unai courage pakadzi vese vanenge uchidana navo uchipiwa vachishinyanisa uchidii ndozati mishonga yenyu yamunopiwa kwamunofamba inenge inosanganisira vakadzi kuti munoattracta vakadzi. Mishonga handisati ndamboibata mishonga. Haiwa hazviti kuti uende kumagame usina mishonga hazvigoni hazviti. Handisati ndambobata mishonga. Wo. Saka unongodiwa zvako ungori chamini zvoti unongodiwa nemabhebhi. Kudawo ndiri insama doni. Okay, saka pavakadzi vese vanenge uchidana navava unoshandisa protection here nhai courage?
kana kuti ndezvengoti zvaitika ipapo iri kutongotambika ipapo ndipapo. Naiguru ndoda kumbokutsanangurira chinhu ukaona kuti ndashandise protection which means wapera ende futizve hakuna murume ari hustle anoita baby one. Ndine mukadzi nini ndine mukadzi kwete ndakatoroora ndakatopedza everything fine nditori nemukadzi ndingati mabhebi ndagara ndinongoita ndichindiri munhu here ndikwanangofamba eventually ndikasvika palocation pandasvika ndogona kutobva nemusikana and handiti vasikana havarambe ndozvavari. Alright, saka vasikana havarambi mamother of one. Mamother of one harambi. Pane mukadzi anoramba munhu muSouth Africa chero kuZimbabwe wacho ndiani? Mamother of one here chete ndiwo asingarambi. Mamother of one chero munhu hapana munhu asingarambe munhu sisi. Muesa akaita seiye. Chero kuZimbabwe hakuna munhu asingarambe. Okay, unenge waflasha mari unenge waudza ndeye mari. Itombosiri nyaya yemari mari ndeiwanika ngoni. Kana kushanda kwanenjita nini kuitira kuti life yangu ive boys fine. Saka mukadzi wako like courage totse mukadzi wako zvari kuteerera life ari panapa anozwa sei ushora zvoti ini ndotonyenga ndakatobva kuna nhingi ndikaenda kuna nhingi ndikabva kuna nhingi anozwa sei anozviziva here izvo? Mukadzi wangu life haitereri kozi foni yake inini inolinga mufoni mangu saka hapana I do everything I track every hapana chaanokwanisa kuita nefoni yake chandisingazivi. Saka uchazorega kutinyenga zvadini nokuti uri urwadzisaka mukadzi apa? Haasotomborwadzisa hatozvizivi ndimwe uri kutomuzivisa nezvanezvo nekuniposta kwamakatoita ubaozi musozivisa wega nekutaura zvo andi vanotaura ti information ese tatove nayo ndiwo kutotudzako nyaya wega ndiwo kutomudza. Aiwa handiti tiri kutaura nyaya chero mukamuudza hapana munhu wangu iwe unenge unotonga mukadzi wedemo iwewe unenge unotonetsa mukadzi kumba iwe. Zvine mukadzi atinetsani iwe uchitaura ndanzwa chero mukamuudza chero mukadii hapana zvaanoita anogodini kuti akaroro. Saka kana akaroro ipasipoti yekuti wakushungurudza uchitaura zvisei isu takaroro ana true marriage handiti izvi zvemakona zvekumakona izvo zvekusango izvozvo kai ndizvo zvakana basa izvo. Regai ndimbotira kuedhamerisa wacho tione kuti wavepo here tiwe. Let me edhamerisa. Foni yangu yava ne10% but inosepa iva zvai. 10%. Yes. Naiwe courage. Pane munhu andoda kukutumawo zvokunikiri ikoko kuPretoria kuti unondibatira munhu iyeye. Ndozvati iwe uri mbavha asi ndoda kuti unondibatira uri mbavha. Hawa ina ndituma unobata vanhu handibate vanhu. Aiwa handisi kubata kuti ubate kuti mukunzika. Aiwa ndoda ngoti undibatire munhu iyeye ndobva ndakuwomuhenda over pane vamwe vanhu chete. Vanhu ivavo vachapedza masports pane zviri kuda kungoitika. Aiwa madziri ndo andisingaiti ndandisi ndakabata mbadema tongotaura kuti kune mari iri kubva kuRustenburg chaisangana nayo munzira. Oye madziri handitombofe ndakaitaiwa. Kuti saka haudi kutibatira munhu saka newe tichangoramba tingokuyanikawo. Naye handife padzinogezana togezana maoko iwe tobvisa posti wotibatira munhu iyeye unongonobata munhu chete neboys dzako wotisira munhu iyeye pamwe panhu chete handika wosiya ipapo. Aiwa handiti madziri kubata vanhu handizvangu nyebera ipalive vanhu vakateerera vese handisati ndakambobata munhu ndinobata mari. Saka uda kuprotecta munhu iyeye uda kuprotecta munhu iyeye ndikabatwa inini ndabata munhu pasina mari mapurisa ndinomape. Aiwa haisi nyaya yekuti inyaya inopisa nekuti kwanzi unozopinda mhosva haina mhosva kanyaya yacho. It's fine takutsvagirai vanhu vanobata vanhu. Haina mhosva kanyaya iyi haisi yekuti kwai unozobatwa nepolisi kana kuti no. Iyeye arikutopisa iyeye arikutopisa munhu iyeye zvokutoti arikutotangwa zvokutopisa. Achipisa achigara muno muPretoria wandisingazivi ini. Unogona kumudziva. Infact agari muPretoria anogara somewhere else but akatizira ikoko. Agari muPretoria anogara muJoburg but akatizira ikoko mazana ari kuoparata ikoko because akatiza ari kupisa kuJoburg. Saka toda ngoti bakangobatwa ukamuenda over kuvanhu ivavo vachamuenda over kupolisi. Iye akangoona chete blue uniform hamiri because ari kupisa.
Ndichakutsvagira vanhu vanoita zvokubata vanhu. Inobvada kubvisirawo maposti kani ndokutokukliya zita. Iwo unotibatira munhu. No, zvepaposti makatoposta nyika yose. Ndokukuliya don't worry ndokuchenesa. Ndokuchenesa courage don't worry. Ndokuchenesa. Iwo wanobatira munhu. Zvako zvidiki. Zvekundichenesa posta munhu nditi zvekurepa vanhu. Utonati so vanhu vatori panapa padhowo vanhu vanenge varipo nevamwe vasipa vashoma tikangodzoka vanenge vangozara ngototada guys chimunhu chedu ichi chimbafa hacho asi hachinacho mhosva panyaya idzi. Uri tsotsi right itsotsi munhu wedu uyu but hachina munhu anosecha vanhu mumahomwe ndomubava iyoyo asi wai vakazara kumajere. I'm trying to add Marisa. Ndisati ndapindira kuseri courage ndikati ndampindira kuseri munhu andoda kuti anotogwa same time straight away there and there. Anonomutora ndikataura nekuseri anonomutorawo kana kundipa komana anotsora nomunyukura because kuda kutoti iri kutopisa. But anyway chero akasatorawo ndine boys dzandongotuma dzichanomubvakura munhu iye achatogwa chete. Imi kana mune nhamba yake munondipa nomutresa nhasi chaicho nini atozwa kuti ari papi. Hapana pasingatreseki munhu. Wova chero kwamutresa wangondipa chete location kuti apa indopedzisa again. Ndosawana. Angachita anzi ndiri kubasa. Ye Marisa. Saka ndisingazivi kuti ndiri kumuedha apa asi kupinda I don't know kuti why. Angachita anzi ndiri kubasa. Amboti kwanzi ndiedhe iyi mundifanire direct call handikwanise manje because kundiri kuno kwandiri ndorohwa bheki zvekudaro. Alright. Ndorohwa bheki zvekudaro. Okay. Ndiye wandiri kuda maidzembe, ndiye wandiri kuda ye kosi, ndiye wandiri kutoda kuti abatwe. Kosi ndiye wandiri kufunga kuti atotogwa kosi. Ndiye wandiri kutoda kosi. Because kosi akushungurudza mukaona marovero akaita vakadzi vari kuseruka uko. Maroverwa vakaita so kumeso munogwadziwa guys munochema imi. Kuzvimba kumeso kudai kuzvimba kudai achirova zvake vana vevanhu. No. Anorovera vana vevanhu. Anotora zvaanoita ka. Ndimwe yaya anovatora anovanyenga all in the name of love apa kunosangana apapa anenge achita imbavha dzechinherera dzedze anenge achida kutora phone anowana ovatora phone ine passport obva varepa ovaitira tsvina ovarova zvisingaiti vakawanda zvisingaiti. Alright, ndichakonekta nanamoboys apa wanafanda guys. Pakaipa right. Munhu asi kupinda saka iwe chaja foni yako pachadzoka ndokukonekta todzoka futi. Makonekta monibata apa inini hangu maikura mimi sisa ndonyepera nyaya dzekupolice station uko nyaya dzangu hazvisi kupindirana zvaizvezvi. Azisivelesa muharira Ronald haakana Olivia haakana zvandiri kuita haakana nikisi uyero uyu courage haakana saka muri kuti courage handisa muhari haakana kana handisi kuita kesi yavo here handisi kuita kesi yavo vese vari tu here saka ndendinawo kapano ndendinawo but chikesi chenyu chiri kundisvodedza ichichi. Aiwa chikesi ena chisitombo kusvodedza chinhu wangu inanoclear yourself to the potato kuclearwo pano. Chiri kundisvodedza ichi. Aiwa asi dei wanga watipa 1 mita taibvisa post ukatipawo mita tobvisa. Naye guys kuyembere ukatipa mita rinochinja life yevanhu vakawanda zvisingaiti life dzevanhu vose vari mucompensation dzikatochinja. Ndichakudzidzisa kuti unotora sei maaccounts evanhu is fine. Pakaipa guys akatipa mita katochinja life yevanhu zvakaipa panapa wese ane idea yake uzati zvaita zvanaka ya mita tobvisa post kana kuti otimatraka cosmas tomubvisa post tobvisa post. Kana mambata Marisa mudze ngasiyani maenga zvatakaita takasoita zvake zvekuda kuti zvodaonererwa nevanhu panopa paline kuti it's my brother. Aiwa akakudza kuti ndiri married ndine murume saka anenge asingadi kuti murume akazviita anomwani murume Marisa anaye handina kuraramba Marisa kawanikira aivepi murume wake ari kuzimbabwe murume wake
murume akati Zimbabwe ari kuitewo Zimbabwe. Pane akanditsanangurira inini, pane zviri kuitika. Inini kai alright, rekani chatora chisisi. Unokwata kumba kwake kawani, Melisa anoshandisa 1 room, saka vata kumba kwake paimbi vana varimo. Mubvunze kuti mai vata sei. Oh. Alright. Zvakaoma. Alright, iripo saka rigatigomba kana tamuwana tozodzoka. Tichadzoka. I think kuzvifaitereri makomenti enyaya muri kuisa apa mafarira, musafara kutuka vanhu. Iyo chavasiya vatereri zvavanoda cha. Iwewe ndiwataura nyaya dzako woga. Anditi iwe ndiwataura nyaya dzako wega uchitiudza pano. Saka you can't control vatereri kutaura zvavanoda. Let them talk. Mukasangana nemustriti ka. But you are kind of do you know kuti in life yedu it's evidence enough. Auchi. Evidence evidence kai. Tina evidence yako izoti ukasatipa 1 meter tokunyudza isusu pano. Fair. Ukasatipa 1 meter iwewe tokunyudza because evidence tinayo pano and tinotokata pati yawataura kuti mapurisa epaValeria ndeyangu ndiyo tomanya nayo iyoyo. Sister ene. Handisi kuramba zvese zvamuri kutaura mugona kuninyudza pano. Mukanyudza nhasi mangwana mukanoona ndiri pano. Tikakunyudza udzoki wangu. Tina evidence iri strong panapa. Tina evidence iri strong. Tito kuripoti Victoria iso atisharipoti Victoria. Netombova nema-evidence anodarika izvi zvamuri kutaura izvi. Handitika evidence iti inotodarika zvamuri kutaura apa hamuna kana video. Netora nema-evidence atori nevideo ndichitoita zvandiri kuita. Handiti? Ya. Unonyepa kale. Handisi kuramba inini. Unonyepa. Ore saka ukangotipa mita redu tobva tadelete live. Malive awo ndozata Merisa nezuro. Ndicomedian. Merisa nezuro anakuudza kuti delete this. Mukadi kuti. Yakunudza tichi. Hana kuti delete izvo ramakaposta ira. Aiwa, hana. Asi ndizvo zvamakataurirana kuseri. Hapana, handitotombotaura naye. Aiwa, zvokuti delete haanake kudelete. Asi iwo ukatipa mita todelete chaiko zvidiki izvi. Anyway, ngatike kuti mita rakakuwandisira ako courage. Mita ako hauna. 50k. Handitorina kuti ibata mari. 50 hauna dei wanga wakabata dei watotiudza. Nekuvhurika kwawaita dei wakatora dei wakatiudza iwa hauna hausi wakatora. Chiita kuti 50k inochinja life yevanhu vedu vakati wande pana hatodelete life 50k chete we are deleting the life. Tori ne 50k yacho. Aiwa ita plan. Handitori ne 50k. Ntori busy Furagweni unopenga chete azinda kuti wakufarira garage. Unopenga furagweni. Ukafarira garage tikugaira nezvikliya kumapurisa first chikonzoka timufarira pano. Merisa wacha rutozviziva. Merisa rutozviziva kuti hana mari. Ndori busy tengesa mota rutozviziva ndikutengesa mota dzese. Rutozviziva kuti handitori na mari. Dai ane mari nini. Kana watengesa mota tiyotipa yedu 50 liters. Terera madhiri runoitoka 1 pagore. That's all. Saka handisati ndatomboita dhiri rine mari. Okay. Yeah. Bvunzai comment section, bvunzai henyu vanda kubvunzai ndichingompa mubvunzo. Ndiri kuona kuti muri kuti makutonakirwa necomedian. Ndicomedian mufana. Makutonakirwa zvenyu naye panapa. Ndipei mubvunzo. Kwanzi courage ndifonerewo. Hauna kufonerwa kuti zvidini. Ndavingagwa pano. Hanzi courage akura sei? Courage kwanzi wakura sei? I'm 26 years old. 26? Yes. Oh my God. Hanzi kanofaririka shuka courage. Kanofaririka kachikudza asingaizika. Munopenga chete pana mutani kuhakira. Hanzi simeli kana mari yauya mundipewo. Aiwa kanga angotira 20k ngatipe zvake. 20k totongoitora isu. Totomuprotect, totomuchengeta. Kwanzi waiti une sefa yemari mumba 1. Hanzi ne 20. Zvino zvanga zvichadini manje. Hanzi
26 hanzi Courage antadezve Courage itsotsi i26 years Courage chana chitukutuku ichi hanzi one room nevana vairara sei hanzi one room nevana vairara sei Courage Merisa kuti waindidi kumba kwake vanhu makazara vanoda saka maigodimu nevana hapana chakaitika hapana chakatomboitika ivo anti vaivemo futi vaivemo munhu wangu wandodisisa wandaitodisisa panguva iyoyo iwe anti unenge uri kutovada iwe asi uda tovaroora vandroori munhu ndine mukadzi andisappointe mukadzi wangu mukadzi wangu ndianondisappointa inini noti ndimudisappointe because of this munyaya dzemastated okay kwanzi ndewe which province hanzi uri wekuwhich province province yako ndiana ruida ye in Zimbabwe comment section handiti vari kunakigwa newe moda nonitoresa maplot angu okay hanzi Courage uyatite mwana okay uda mubvunzo ine vana 8 ngomire izvozvo azvokaita aiwa anoti kwatiri hanzi how old is Merisa and auntie haina ndidi kuziva mama ages avenyu saka unongofamba chito chingoroverera chiti hauna basa kuti munhu ane makore makati no kana ana Merisa nditi vana Merisa ndo haiwa nyaya dzamakunivhunza it's fine pressure mozondibata kana mabata Merisa alright isaba charge kana auya tomubata 7%. Alright, alright po zvakaoma imi guys muzoti malife edu evidence here amuzoti V1 riri strong motwa musavhunze mbomira V1 riri strong iyi irori very strong V1 komaita sei right guys inini I don't know whether to say this kana kuti ndorega kutaura because ndaifunga kuti ndaida kukuudzai nesuro ndobva ndanzi ndisakuudzei amai vane mwana mwana uya ari kuita sekurwara kana kupenga kudii ndandazokangana kuti ndivarongere tiketi vazondireukidza nhasi kuseni saka I think probably vanogona kuenda mangwana probably mufana uyu mukaona mapikicha acho mufana mudikana anenge anawo idzo 26 dzinogona kuve chokwadi 26 dzinogona kuve chokwadi mufana chaishai mufana saka vanogona kuenda mangwana then kwanzi ameno guys kwanzi Zuka azodelete isedu malife anodelete na Zuka nabasa na bateti nawo isedu don't worry guys life I'm not dying last month tinadzo isu life tetinadzo life isu tochengeta somewhere else my life but dinodelete na Zuka adzo but isu tetinadzo isu tochengeta my life edu somewhere else anodestroy inenge iri pa Facebook apa isu takachengeta kana zvichidestroya kuronda munhu don't tell us no saka I might as nyaya yakaitika papublic pano paplatform ndo pakabetserwa nyaya iyi so I must as well tell you guys ndandanzi ndisataure but inini ndakaona I will stand for it because nyaya iyi vanhu makabatsira panapa pana mai vamakabatsira last month anditi vakauya nemwana wavo uya yakanga akakuvara gumbo handi muri kuisiva nyaya iyi iyo mwana akaguma takabatsira toende kumba vakaenda kumba nemwana vakanosiya mwana vasiya mwana vakadzoka last week mwana uya mukomana akashayika nesuro akashayika ndiyo yandikutotaura Sharon Ross weplaster ye mwana weplaster waya akashayika nesuro mai vacho vanga vatanzi zvisaudzwe vanhu kudii but inini I'm feeling kuti nyaya yakatangira pano why would we keep it a secret kana mukandivise zvamuri kuita kuti muri kundibvunza apa ndofanira kunyarara here ndofanira kuti chi mwana akashayikwa nezuro kutaura kwavari kutagwa kwazviri kuita kunzi mwana uyu vasiya mwana akabva pamba 2 days ago saka vanga vachimutsvaga kuti ari kupi ndobva azongowanikwa akashaya animaona ndobva awanikwa akashaya saka pamusoroi may you kindly share to your WhatsApp right so ndo zviripo mai vacho havanga vasiri ready hava kuti andizvashinde kuvanhu but we saw the child here pavideo call mukaenda palive ya ichiripo live mwana uyu munotomuona aripo tikabatsira kuti vakwire nemwana vaende kumba vafambe nemwana kusvika vasvika ndichitaura navo
handitika vakadzoka vakangondisira message yekuti ndatodzoka ndakanosiya mwana kumba handitika right vadaro as much as vachiti zvisataurwe but nyaya iyi vanhu vanofanira kuziva because vanhu makauya mukabatsira nerudo so out of rudo just kungotaura ngoti mwana akatisiya tongogumirawo ipapo I think haisi problem handitika I think haisi problem so ndochi ndo a little big story Monica ukazodzokera pamalife apa iripo handizivi mastokos I don't know now but the child is normal is late shishu so I don't know kuti why but maybe panenge vachizotywawo judgment yevanhu anti vanhu vanojaja zvadachitaura panapa vanhu vanojaja saka ini ndangofila kuti vakabatsirwa pano so let me just say it akazosvika kuzimbabwe kwako andakanga adambura plaster area akatovhura masticha yanga aiswa saka now no one knows kuti kuzosheka kwaita eve kudurban ivavo tapamela saka no one knows kuti kuzoshaya kwaita akazoshaya sei akangonhongwa kadi akashaya asazvazikanwa cheko kuti chii chakaitika kuti azobatwa akashaya azowanikwa akashaya kudaro so ndo iripo ava vane mwana angachiita sekutaura zvangachitaura vanogona kusumuka mangwana ndini ndakatokanganisa guys mundiregera ndini ndakatokanganwa ndakatononoka ende I was busy nechikundobva ndatokanganwa kuti ndironge nyaya yematiketi avo ndatozotanga kudzifambira nhasi nyaya yematiketi totanga kudzifambira nhasi nyaya yematiketi saka ndo zviripo right toitawo pamwe patiri kuda kuti tipinde pazviri guys ndokumbirawo mundibetsere tatotandara panapa tiri mutibatsireiwo guys panhingirikiri panyaya yemanominations handitika panyaya yemanominations right zvandakuita guys handiti ndakunyora mirai nditi andinyorere email munhingikiri mucomment section mirai ndinyorere email ndiipine I think that will make sense mwana yanga asina mbwenyu kuranga nemakore akanzi nemakore mwana anzi 26 here guys mwana aina kunzi 26 here mwana anenge akanzi 26 if I'm not mistaken anenge akanzi 26 if I'm not mistaken vanhu vacho vachabati phone oshaya kuti zviri kufamba sei anenge akanzi 26 if I'm not mistaken guys mwana uya une akanzi 26 kumbira kuti uyo comment section undinyorero inonzi email address mucomment section unobva ndaipina okay right saka ari kuya neemail address guys email address ishi handitika ndeyekuti tivhote kakakaya paya guys handiti saka isusu tikataura handitika takataura vamwe vodini vanoenda kunovhota voenda kunovhota vanoenda kunovhota voenda kunovhota guys let's go and nominate kwete kunovhota kunonominata actually tikuenda kunonominata handiti tikunominata hanzi munowandirwa ndakawandirwa zvokutokanganwa chaiko chaiko ndakawandirwa zvokutokanganwa kuti hey zvokutokanganwa kuti ndofanira kuti ndivarongere tiketi vakati 18 vakati 17 or 18 pa17 18 saka ndizvozvo pa18 17 ipapapo ndo pavakataura izvozvo saka ndikasatonzisenge mazivano nenyaya dzacho dziri kuwanda unotoshaya ipapapa tichipedzai ndoda kutokudedzerai vamwe vanhu handi ndiri nemi pano ndiri kuchipedza apa bhatiri rangu richingoepo ndoda kutokudedzerai vamwe vataure nyaya dzavo muzviwire nyaya dzacho mega ndaudza ndichakufonera zvangu kana ndaapa life saka mirai tipedze iyi tobva tapinda ndobva ndakudedzerai magest aya kwanza mu26 Olivia Chikepa una 26 herewe musati makura henyu zvekudaro muchiri vana Olivia musati makura tingati muri mababies but muchiri vana muinawa aizo muri vana
Right, Mirai await I say email address in comment section tione and then tuzopinda mune imwe nyaya anditika mirai munzwe ndati ndikatanga nekuti nyaya iyi munoinda mukatanga mawa nyaya dzinonakisa saka ndombounza iyi pakati ndozopedzisira naiyoyo anditika tombounza iyi pakati topedzisira naiyoyo saidhi rangu rakugwadza guys ndakangovata nesaidhi 1 kubva paya vedwe ndizvo zvirogwadza vedwe uku hariti rikogwadza zvakaoma zvakaoma ndakangovata nesaidhi 1 popaya madhuve manje but variko vanhu vakadaro madhuve ndire mujobek varimo vakomana vakadaro varimo vanhu vakadaro madhuve manje vatoripo zvokuti akatopinda muporiseni munotoshamisika ini anotosvikopinda akabatwa muporiseni anosvikoenda kuna bhosi anotodzoka abva kunoparamira zvimosva anti vanoshandisa mari handi kutonza kuchinzanzi kwakarwa 2 million todawo million saka unofunga kuti mapurisa akapiwa mita ravo papolice station anoshiyana vese papolice station. Do you think kuti ivo vanomita sei? Ndibhosi wavo havana zvavanomita. Kune vanhu vakadaro variko vandoziva ini kuSouth Africa uko, asi kuti umwe wacho akazodambuka vaitotonga police station Hillbrow police station yaya vaitoitonga iyo yabo Hillbrow police station yaya yanga iri yavo yese vaitotonga zvokutodaro vachita madira zvichinapinda ubude unonzwa vaitoprotesta nemapurisa toudzwa information yemapurisa for the longest of time unonzwa for the longest of time and vachitoti zvese mamota dzisina mabhuku dzadzavanenge vamba dzaitobetserwa kugadzirwa mabhuku nemapurisa neeverything ozati akazofira kupi kuZimbabwe akaodashugwa nenikiri nehomicide kuZimbabwe ndo yakazodashura munhu homicide Zimbabwe ndo yakazodashura munhu South Africa ko yanga itori police station yavo yeHillbrow variko vanhu vakadaro. Okay, hanzi ndaisa using our number. All right guys, pane muri kuona here email address mu comment section. Mune email address iri mu comment section. Mune email address here. Pa Facebook mu comments here ndinoda tuise mu comments pa Facebook andisi kuiona. South Africa usazvirambe zviriko wangu. Zviripo South Africa variko yauya here email handisi kuiona izvo. Okay, iyo thank you Tsitsi. Right. Ndapina information iyo guys, ndapina handitika information yeZim Expo iyo ndaipina. Saka toda tikurumidze tiite handikatobva tapinda kudedza guest rinotevera handichi. Saka toda kuchuza handika ini ndikachuza guys umomanyawo munodiwo munonyopa email address iyo yamuzomugona kushandisa email handichi. Handimugona kushandisa email ka moenda pa email address yamunovhota handichika choose your category handiti ngatichuzei pano handichika tikuchuzawo vedu pana patinomira navo outstanding male entrepreneur of the year guys kuSouth Africa nakuZimbabwe mungachuzani hanzi cheripo karipi mazuva ano cheripo kanetsa kubata yariko anokugara ari kubasa handiti entrepreneur of the year guys, male entrepreneur of the year tingaisani kuZim kana kuSA male entrepreneur of the year tingaisani male entrepreneur of the year. Choosai guys, choosai umwe tangochuza move mamanya vanogona motomanya pa email address yo monesa manominees atinenge tachuza panapa atiwirira nei guys. Outstanding male entrepreneur of the year tingakwanisa anapa then angafita apa choosai ngatimbochuzaiwo guys vari kukura tivaisewo entrepreneur of the year tivapinzewo apa tivapinzewo apa vambopfoterwawo entrepreneur of the year, male entrepreneur of the year tingaisani male More Boys Munetsi Dr. Marambire Nyati W right vamutarisi More Boys Munetsi More Boys DJ Ola I nominate Courage wekupi Courage More Boys anenge atora mukombe tight More Boys Munetsi
munetsi aiwa munetsi atora mukombe right. Saka ndokumbira pane Dr. Marambire vari kupinda but yatorwa namunetsi vheko ya Teri wokubika uya yes Teri but munetsi sofa akalidha Teri Barnabas hey munetsi taiti amavhi munetsi akalidha. You can also use it. All right guys, I'm giving you 2 minutes. Ndiana ngamanya kunotinyorera guys, go and nominate more boys munetsi woita another email address wotinyorera futi Dr. Marambire vapinda wapa anditika motinyorerawo futi navheko 3 vavo andimaona motinyorerawo ndiana ngamanya guys, ndimanyireyo kamunisa email munominate vanava gogo vamikela aiwa munetsi watora mukombe ndokumbirawo munonyora guys, munondisira email mugononyora male entrepreneur of the year more boys munetsi ndiana ngamanya kunisa email chimanyai guys, ndiana ngamanya kunisa email ndiana ngamanya Teri wokubika as much as I wanted to but anenge adyiwa namunetsi Teri adyiwa namunetsi and I guys ndiana nganotisirawo guys, ndiana ngamanya kunotisirawo coffee ungamanya here unotisirawo email apa pa email address iyo chingobaya email address iyo inotokuendesa kuemail kwavo obva wanonominata kumunetsi Teri more boys namarambira chienda headlight maya pana email address inokwanisa kuemail inonominata vanhu ivavo go and nominate them vari 3 go and nominate them vari 3 pa email iyo yakanzi info@zim business expo chichi go ingobaya info iyo inokuendesa kuemail yavo Lucy maya pane email address iyo inokuendesa kuemail address yavo usvikonyora kuti I'm nominating male entrepreneur of the year. I'm nominating wonyora 3 vataurwavo more boys Teri namarambiri wonyora vari 3 vakadaro then vanyora vari 3 vakadaro pachazopinda mafinals because zviro zviri kubvarwa neWednesday izvi kusvika mangwana saka we need to do it nhasi saka chitomhanyai hanzi what does Veko do anopa mvura kakuvanhu anzaka zvemvura nekutoresa vanhu mapasipoti business man chimanyai guys kana vadzoka muise 3 vavo vamunetsi vamarambire naTeri andimona chisai guys kana mapedza mukurumidze guys ndiana aenda kunonyora guys indai mhanyayo munonyora ndiana aenda kunonyora more boys for the people yes tichazovhota aya manominees guys hanzi haisi kuendesa iyi alright chitora email address yacho iwewe Pel tora email address yacho uinde pama-emails pako unologa pama-emails ako tora email address iyo unologa pa-email yako iwewe inoita ubva wasenda hai memo tora email address ubva waisa coffee tora email address yacho andika tora email address yachona muinde kuma-emails kwenyu munoisa pama-emails mirai tione muri kuti kuramba mirai ndinde kuemail kwangu tionewo mirai tione ndaenda kuma-emails andi create to mirai tione info at zim business expo.com right yaita ndakutonyora kunoku ndakutonominata kunoku male entrepreneur of the year entrepreneur of the year nominatayo guys ndakutonominata kunoku of the year anditika I nominate
hanzi haina kuita blue email, that's why iri kuramba ere guys. Mimaita uyu mimazviita uyu mimatumira ndakutoisawo yangu more boys munetsi Dr. Marambire izvo Barnabas Marambire. Then Teri anonzi Teri chiko guys, anonzi Teri wekwateri, Teri wekwateri. Yaita send yaenda right. Tapedza apa female entrepreneur of the year guys, female entrepreneur. Rewrite email zvite is rewrite zvadaita ndandakuita rewrite the email. Female entrepreneur guys, vakadzi andei female entrepreneur of the year. Tukuvhoterani female entrepreneur of the year. Ndevapi vakadzi varimo mubusiness vari kuita impact? Ndevapi vakadzi varimo mubusiness guys vari kuita impact? Ndevapi vakadzi varimo mubusiness vari kuita impact? Ndevapi? Unongonyora mazita chete emanominizi wayo aniti female entrepreneurs ndivanani guys? Female entrepreneurs ndivanani? Female entrepreneurs ndivanani? Female. I need more boys telephone number, email and address. Tinozotsvaga kuseri atina isusu. Female entrepreneurs of the year. Shema anditi paiswa Shema TV. Shema TV pakaiswani Shema asisimeli the entrepreneur ere Felinandi Shema anti Joy Shema TV simeli inandisi entrepreneur ere Shema anti Joy Zimba Shema Felinandi musikana wemarokwe Shema Felinandi right. Saka tukuisa Shema Felinandi na Felinandi nani Shema Ferdinandi Martinani na Shema pana national na Andy Joy Zimba ndizvo anzi na maititi Ferdinandi Sisimeli maititi Shema apinda maititi saka ndoisani ana honde Shema apinda Ferdinand apinda maititi toisa maititi nandi Joy anditi maititi Maitis diaries wokupedzisira mati ndiani rega ndisiye ndianozo zvavari kuita entrepreneur rega ndisiye ndio vanhu vari kuvhota titechikuti vanoita entrepreneur vanotengesa vanoita business ripi kona ikina mondeni kobati Andijoy Andijoy Simba right taendesa right ndeipi mekategori first tione diaspora business excellence award guys. Diaspora business excellence award. Entrepreneur ana atengesi mapedzi makoti ana anopa mapedzi so pa entrepreneur akwani pa entrepreneur vari kutaurwa mabusiness people guys, mabusiness women mabusinessmen ndivari kutaurwa handitika tete Tilda havakwani apa. She doesn't sell anything, she's not a business woman
anditi havakwani apa, Ana haakwani apa, Lorraine Guyo haakwani apa. Guys, you are mixing things. Entrepreneur vanhu vemabusiness vanoita mabusiness, vana Andy Joy vanoita mabusiness ekudhekoresa mudzimba dzevanhu. Handichika vana maititi ava vanotengesa mafuta. Handiti Shema inda handizoziva hangu kuti Shema anotengesei. Ndanguva vanhu vachiti Shema ini ndatoshaura kuti anotengesei handiziviwo, ndangonyora but handizivi. Maititi vanokwana vanotengesa mafuta, Andy Joy vanokwana vanodhekoresa dzimba. Shema handizivi kuti apa ari kukwana anenge maijuju cosmetics vanokwana because vanotengesa futi macosmetics. Vanomaona so vana Shema apa havakwani, ndosaka maona ndipa matisimeli ndisina kukwana because zvaizvozvi business rangu radoita riri secret hapana norisiva. Anomaona so handizivi sikoni ndikuona tonhu vanenge vasinganditangonyora amen. Diaspora business excellence guys. Diaspora kotiudzeiwo guys. Kudiaspora kotiudzeiwo guys. Kudiaspora kotiudzeiwo guys. Kudiaspora business uku. Diaspora business excellence award. Ndiani vari mubusiness kudiaspora? Ndivana vari mubusiness kunoku guys. Anonzi ani Donald Rice. Ndizvo Donald Rice kudiaspora uku. Handitika kuna Donald Rice akuita zvokuinza mota kumba. Donald Rice Diaspora Business Award. Anonzi Ronald Rice. Donald Rice handitika hanzi Avaris Kitchen ari kuZimbabwe. Holy Creation Diaspora Business. Avaris Kitchen ari kuUK. Avaris Kitchen wacho. Avaris Kitchen ari kudiaspora. Ya Talini ndudzi anokwana. Matananzani Avaris Kitchen ari kuUK. Yes. Feka inokwana. Feka yes. Feka inokwana. Mati Avaris Kitchen ari kuUK here guys. Holy Creations ari kuita business muno muUK. Okay. Holy Creations. Zvana guru izvo zvemaguru imbotisiyai guys. Ipenole padoko. Joyline Clothing. Yes, let's go for our own. Joyline Clothing. I will definitely vote for Joyline Clothing. Tina Joyline Clothing. Tina Yvonne Yvette. Anditika the way pano foot Yvonne Yvette. Tina Maimunya Gladys Culture Yvette. Mozongo vanozongoda kukwidzana vari 3 vakadai. Gladys Culture. Right. Ndaisa guys, ndavaisa. Imimi mozonochoose guys. Inini hangu ameno competition yangu iri pana Joyline, Yvonne na Gladys because iteam repano. Saka either one of them achapinda ipapo, I'm so much happy and satisfied. Anoona pa 3 vehemba because ndeve pano. Anoona Joy munhu wepano. Anditika Yvonne is apo neapo, she's here. Anoona and then Gladys Culture ndewe pano. Right. Tapedza up and eku next business best agribusiness entrepreneur. Best agribusiness ndo panopinda Terry Cup. Join is our own. Anoona best agribusiness entrepreneur apa ndopopinda Terry up. Best what agribusiness. Apa ndopopinda Terry up. Ndichera anorima Terry wekwateri akafeila kwanogona kuzokwanawo apa. Terry wekwateri damisa. Pane vemuno muUK guys.
pane vemuno muuk hanzi kiki culture amheno iyoyo culture amheno ndizvo zvandobatsa vanozviziva mwanaka uri right vechibagwa mwanaka business inonzi chi mwanaka inonzi chiya mwanaka vanonzi chiko vanongonzi mwanaka agri what vanonzi chi mwanaka farm alright yes handaida tovafunga vezvibagwa mwanaka uyu yes vekurima handeitione tine 2 chete panapa tina mwanaka nateri wekwateri mwanaka nateri wekwateri tipei vamwe teri maposa indangoti teri wekwateri vanozozfigure out kuti which is which ndiani umwe guys tipei vamwe vari kudiaspora vanoita zvemabusiness kana kuti vari kuzimbabwe kana kuti vari kuesanda zvokurima tione ndevapambwa v wefitness varimi ndekurima ivaleri mwanaka apinda fresh foods apinda mwanaka apinda ndandichitomufungawo ipapapa apinda tete masivanda ngativakwaniseiwo apa zvinoita tete masivanda ibo ategai tete masivanda guys ibo ategai tete masivanda varova fana vanongotara nekusa tete masivanda vanoita zvokurimawo tativapei shungu tete masivanda mwanaka yapinda tete masivanda wagona vapindawo city of god shurugu ndiani iye mwanaka yapinda juli mwanaka yapinda tete masivanda vapinda saka vakwana 3 vava vanonokwikwidzana vakadai done andeiku muri kuvhota anti guys muri kuenda kunovhota here guys muinde muchinonyora ka timu raranga richinonyora memes ani tiri kunonyora memes ani uriko kuma emails memes ani uriko here kuma emails atite chinyora excellence in real estate and infrastructure excellence in real estate excellence in real estate momuziva handiti wenyu wamunai excellence in real estate excellence in real estate ndine 2 in real estate wokutanga excellence in real estate tina Clarice Munemu wepanapa Clarice Munemu ndewepanapa Clarice Munemu toita Mike Tashaya anti Mike Tashaya arimo muma real estate umwe ndini shero nishuwa here na marambiri anopinda apa pana basi marambiri but na Mike Tashaya anokwana apa Mike Tashaya anokwana apa na bana basi marambiri ndo paanokwana chaipo chaiko apa bana basi marambiri apa ndo paake apa right taindisa vamarambire chero ari ku-US chero ari kupi vanopinda munhu wese anokwana handina zvemadzimba right handei community impact award ndokunopinda natete Tilda manje nana Shema uku andika community impact award ndokwatari community impact award right community impact powered guys community impact powered Shema I nominate Shema ndo paanokwana apa Shema tipei mochi 2 community impact powered I vote for myself apa ndozviisa apa zvekwamwari cheko zvisina kana kuti nomination yenjero mukanditira jealous mukasandisa ndozviisa ndoga chero mukasandisa ndozviisa ndoga tete Tilda right tete Tilda handifungi kuti apa vane yavo award iri special isina kana munhu anovhota iripo apa ngatimboisa imwe pane musikana wekundeve tete Tilda vane imwe yakavamirira mirai apa ngatisavaisai apa vane yavo tete Tilda yavanopinda vari 1 pane tete Tilda yavari kukwana vari 1 iyoyo hai tete Tilda imbomirai sasa tete Tilda vane yavo yavari kumira vari 1 guys iripo outstanding what iyoyo ndo yatete Tilda iyoyo ndo yatete Tilda anonzaniko mirai pane munhu andiri kunyatsofunga musikana wechindevele uyu ari kunhingikiri uyu Flex Master regatise Flex Master yes wagona musikana wekubulawayo timboisawo musikana wekubulawayo anonzani uyu guys musikana wekubulawayo
anonzani pana musikana kubulawa ari kuita community work stereki anonzani musikana kubulawa ari kuita basa stereki anonzani tetulda vane outstanding ndo yavo iyo hatitomboisi vamwe vanhu vanovhota navo kuti tivhote navo because tinongovaisa vari 1 vanongomira vari 1 ipapo lifetime achievement ndo yatiti tilda iyoyo more boys plus master flex anonzi master flex ndandati flex master flex right master flex okay right more boys munetsi okay shakare more boys munetsi right musikana wekubhula wayanatsvaga uyu ndashayiwa naidamboisawo kumatebhelele ndi 1 ndamushayiwa musikana wekubhula wayanza nobuhle ya nobuhle bodawo maupcoming kuti vakwane apa right ndaisa vakwana takwenda ku innovative excellence award guys innovative excellence award innovative excellence award excellence iyi award iyi guys haisiriyo here aben excellence ndeyani guys excellence iri kunzi innovative excellence award munari innovative ndiani tatodarika guys handei kumberi tatodarika innovative excellence award ndeyani innovative but muri kuti angu seindi painnovative nobuhle fg foundation ndiyo innovative here ndiyo innovative here guys innovative excellence award ndarinyora guys painnovative apa ndinoisani paexcellence innovative apa ankusend alright hanzi ankusend alright okay ankusend article celebrates individuals teams or organizations for their creativity originality ndafunga ndiko kwemaskitsika uko apa painnovative ndo panopinda wechijandukwa guys ini ndainominate wechijandukwa Vexi Solar isati mzivi Vexi Solar iso olo so ndaita mwedzi ndikuuya ndaita mwedzi guys izvo zvacho ndikuuya oh ukanga moti ndakuita munhu ndatinchaya nchikuonai manje ipapa ndikutsvaga nemoninga kuiri kuita nhingikiri sei muri sei ndandiri palive ndidoripo zvangu ishe muri sei ndoga zvangu honai
Oh, kuti so dressing. Ah, Baby. Right. mucho mzee. Ah, ndiri boye. Ndandipa live stream ndione kuti da. Handina kuzviona. Ndakamba zvokumhanya ndikaiwa. Ndoda kuti munhankere mugozozora. Ndakanga manje nacho mota. Oil kuti mugo Pamaronda. for your skin later. But Skin relief my wee. Andite maration. I love this. Okay. Ndinozvifarira. But ndati kunyanya panotooneka pakasara mota ndichakatora kemaska. So if you have a scar. Ona ika guys ndavigirwa. Ndavigirwa hanzi muzore kani nasisi vangu nevakoma vangu pano. Apa chitu vakandikiri ema awards yatanga tichiita. Saka ndakatogara hangu ndai nditrai kumbisa chinhu. Kisei pasi. Okay. Muripo. Unaya pamwaso. Kunaimi. Kusitatukuti handingambogari akutogosiyo. Apa ndakatokuwara manje. Ndopari kutogwadza manje ipapa. Aiwa ndotonotora scar tissue because ngati you will have scars. Asika ndinotoita. Kazoudzwa nasisi vedu kani palife tasodzoka palife. Hands patience pachituli. No, who knew about me? Wayari mafurutsu here mukoma. Ndiyo, Mazikanwa. Ende meuzika wakazviomera zvako. Guys, nditendereyo guys. Tendereyo guys. Ndavigirwawo. Kanzi mozozora, mozogeza. Mozodidi, mozospray. Handiti moona. Avenos oils are the best. Yes, sensual spa. And moona. Saka ndozomusvisoka guys. Imi, moshora guys. That's what that's for my skin. Oh, serious? Yes. Oh, thank you, my sister. Thank you. Thank you very much. Thank you. Saka chatiti tipedziseka guys hands maita sesi. Ndakatsva wena necoffee. Ipapa ndiri kutoda kutoona coffee kudai ndikuda kutoivhunduka mupungi. Zvakaoma. Right. Hatipedzisei pana chinjandukwa ndiani mumwe guys. Innovative. Ndiani mumwe ari innovative guys. Ndiani umwe ari innovative. Ngatitei fast. Umwe ari innovative ndiani guys. Ngatitaurei. Umwe ari innovative ndiani. Ndaisawo chinjandukwa ini guys. Na Uncle Saint. Umwe ndiani wechijandukwa Uncle Saint. Umwe ari innovative ndiani nomuziva pasocial media. Mama V. Kwai pane ari kudzila na Chihombe ndiani. Freds Donjo. Babazve. Vari innovative. Toda innovative guys. Ndiani mumwe ari innovative guys. Tafadzwa chidawa. Ari innovative. Tafadzwa is he innovative. Freds. Asakuramba chinyogwa nemunhu one Freds. Wachijandukwa ndamuisa. Piwe shira. Babazve. Atisi yangu handisana mbova yangu kuwafollowa. But Freds atora mukombe. Ndakuisawo Freds
apa guys. Anonzi Fletchichi donjo. Right. Ndaisa. Fret ndamuisa guys. Andeipamu. Fret ndamuisa umwe Diane Mileton. Excellence in hospitality. Alright, ngati ningire ngati sei atinoziva mamwe ndozonyora mozoisawo pasi email address mave nayo guys anditika kuti ndimbotaura na sisi vangu tikozokontinua kune vanhu vayavai anditi ichiri yakaita light kumasure ifoni yakalaita masure ifoni no right zvana excellent finance kamasati zvizivi zvemale leadership impact award female leadership impact award kunongopinda vana same people vana muboys vavo professional services award impact community award impact iyo community award impact guys community award impact inongodzokeredza same people vatambochisa pekutanga paipai hainetsi community impact award impact award inotonyora imi ndemachinyora kuemail ini ndichiinda kuemail yenyu community impact award community impact award guys ndipo panopinda tiri children vanopinda anditi tiri children takutongovhota ini kamukanonoka kuchusa guys impact chisaiwo stand master ipapo alright ndambomuisa sida kumisa futi anzi stand master stand master right umwe ndiani tilda stand master voice rasisi aiwa access shema ndambomisa rikaindimise shema sisimeri right anzi Olinda Chapel start master flex all right flex ivo vanozoziva vanozotsvaka vanhu vavo ndevapi Uncle Saint right I think vakwanda pane 5 right imwe initi awodacho ayarapa community outstanding community organization award itokodzokera futi kusame people outstanding community organization award tokodzokera pasame people futi outstanding community organization award humanitarian service award tidzokera futi pasame people anoona saka paringoda vanhu vamwe chete guys aringoda vanhu vamwe chete saka tingodzokera gaiti nyore outstanding community organization outstanding community organization vhurai email muise email address ene paemail paemail maenda chisai info at zimbusinessexpo.com ini muchinyora ipapo ini muchinyora ini ndichiningira munongo zvamunoita handiti apa like tiri pachi outstanding community organization munongonyora pamusoro kuti outstanding community organization award right pazasi mubva manyora vakunoningira info at zimbusinessexpo.com expo.com yes yes mochienda paemail organization award handiti pari kubva panzi diaries sisimeli diaries pakanzi Tilda Foundation fambai guys fambai Tilda Foundation sisimeli diaries shema panongodzokera same people shema Uncle Saint zvakare tobva tabva ipapo mukatopedza motosenda totopinda futi pa same email address
Okay. All right. Tilda Foundation, yeah. Das ist mit der Schema, Matumo yonde, Tilda Foundation. And then Ambo Saint. Right. And then outstanding community team sports. In team sports that is really true. And team sports community outstanding team sport award. Team sports award. And community team sports award, guys. Kuma sports uku ina ndisivi. Taura itinzo guys kuma sports uku. Munovaziva. Kuma sports uku guys and they tuwani. Munovaziva ere kuma sports uku. Kuno munoziva kuma sports. Kuma sports guys. Kuno munoziva. I just had to see kuma sports. Team cricket is playing England. Cricket team. Yeah. Such one is not a cricket team. Yeah, they're playing England. Hey, you know it's not a cricket team. That's a big deal. Sport. Tatudarika guys. Tatudarika community team sport award. Why Scotland? Peter Scotland. Peter cricket. And more. Peter Scotland. Peter guys. She take first station of Darika Chinda Kumbe. Say cricket actually Scotland. Vanhu choose vanhu mberi ko America mwativazivi. Then humanitarian service award. Humanitarian service award. And hey guys, humanitarian service award. Humanitarian service award. And hey, Mungu tsokorodza vanhu vamwe chete unyora ishema. Masports kwa igorimbo. Oh, it's gone. Oh, bless you. But I'm manonoka. I'm on. Shema, Tilda yourself. Uncle Saint. Inspiring diaspora returning award. Ativazivi isi vakainda isi vakuti inspire kuti ndevapi. Ativazivi. Excellence in creative arts here. Excellence in creative arts. And Mama V. Wechijandukwa. Excellence. Aiwa atipi munhu mo places tinonyora vakawanda aya manominees chete manominees people who vote manominees aya manominees atungoita people who vote saka hande ipa but excellence in creative award excellence in creative arts arts okay creative arts award Mama V wechijandukwa wechijandukwa yes umwe ndiani guys ku creative uku ku creative guys creative arts wechijandukwa Mama V umwe ndiani ari creative vari creative guys chiti peyo mwana ndiva nani vari creative guys otherwise kunotongovhotera tuivavo vamwe ndiva nani vari creative Dr. Matigimu. Yes. Yeah. Thank you. Dr. Matigimu. Yes. Dr. Matigimu. Tembeza kuti Dr. Matigimu akwana. Ande. Okay. Digital Content Creator Award. Inonetsa Digital Content Creator Award. Digital ina taiti Tobias. Ine nyaya iyi guys. Ine nyaya digital content creator. But I'm funny badimbe vanokwana apa. Digital Content Creator Award. Right? Taiti nyorai. The Musekas. Yeah, yes. Varikugwirana. Chiwa. Amene ndiani ndabona chiro apa. Okay. A couple. Nyati. No. Ipi. Oh my goodness. A couple. And was developer. How did they look South Africa? Oh, Tari Martin. Okay, Tari Martin. Tobias. Okwagutu. Mamisa. Okay. Tobias okwagutu. Oh. Digital content creator anzi Musekazi yapinda. Kwai nyati. Okay. But yatangonyogwa nemunhu ari guys saka ngatimbombira ngatimboida kuna vanhu vakawanda vari kunyora. Musekazi yapinda. Zvemunyatanyogwa nemunhu wani Mama V manyora ati. Oita papa futi. Hanzi vanyogwe vari kuvhoterwa. Kanzi Kime Tanaka vanyogwa nemunhu 1 so far mbomirai kunyora. Kime vanyogwa nemunhu 2 Kime Tanaka.
panyorwa rona isaiti Kim Tanaka vanozovhota. Kim Tanaka vanyorwa baba azvi. Oh, okay, I think I have seen Kim Tanaka. Alright, baba azvi vanyorwa nemakati wandei yala Kim Tanaka. Saka I think ndiva vati guys Shiwa cheguni ndiye watanyora kuti Shiwa Shelton Trading. Guys. Shelton ndikwa Shelton Trading. Amen. Trading. Trading. Okay. Right. I think ichapedza ipapo. Best social media influencer award inonetsa ande best social media influencer award. Best social media influencer award, guys. Best social media influencer. Title. Mamunyora. Maybe I must end up on it. I'm writing it. Best award andisi kucreate akaimazvara andisi kucreate. Tikutotara kutota influencer media influence. Vane influence. Best social media influencer. Vane influence. Tipe vanoku influencer ai guys. Why is it smell dead? Yeah. Smell rubber feeder. But no influencer, guys. Of course. And Madam Boss. Anna won't. Okay. As many an influencer. All right. Banyora, Banyogwa. But no influencer. As in Yati family. There is a truth wrong. I'm not voter, guys. Tatenda, we have to photo this one more blessing here. Smell up I'm coming. Madam Boss Vice Shakari. Anna baby, she won't. Pani Amere, handsome. Influencer, guys, Makoti. Influence. Apart of influence. The only one who influencer. Tarina Martin. Influence. Okay. Influence, guys. J. King Garant. Beside J. King Garant. Okay. Music promoter. Kanamapedza. And a music promoter. Music promoter, guys. Music promoter. Kuna South Africa kuna uyu Alfred. Alfred what? Anazali Alfred. Kuna South Africa kuna UK kuna King Alfred. Yeah. Music promoter, and then ku SA kuna Rich and Famous. Guys, very fast. Rich and Famous. Music promoter. Kuzimbabwe kuna anzani yomarasa. Guys, Zimbabwe anzani boy. Patson anzani. Pastor anzani. Music promoter. Jade Gabriel promoter. Kwete musician. Promoter. Uye kuzimbabwe anzani uyu guys. Akabata kuzimbabwe anzani. Wemarasa anzani. Patson anzani. Anzani stara kile stage ndukangama. Promoter kuzimbabwe Patson anzani ko. Vamtarisa basi promoter, guys. Vamtarisa basi promoter. God Father basi promoter. They are not promoters. Anzani ko Y2K saipa papa Y2K. Kweli tamuka asi promoter. Italini ndi promoter, yes, but anzani ku Zimbabwe yoma transfer mu ku Zimbabwe man. Patson anzani ko Patson. Uyu ari promoter mazano, ari promoter ma upcoming aya. Anoita zvema clash aya. Zvema clash anzani. Uyu morasta uyu, my guys, anzani stara kiri kunditiza naini. Taura guys man, nzi uyu ari kuita zvema clash uyu. Wokupa vanhu mota uyu ku Zimbabwe vafana vaimba. Anzani ko. Ugona idzana bashakira ku university. Iva ndiwo akatonzana nonzi Patson ani ko nesta rake. Handiti vakatondidzwa nesta rake listening. Anzi Patson ani ko. Cheapers promotion. Yeah, Cheapers. Thank you. Dzakati ngware. Patizani. Iwe. Cheapers promotions. Cheapers. Thank you. Cheapers. Hanzi Chambare. Diani Chambare. Cheapers promote. Cheapers. Diona Chag. Right. Sports Excellent Award. Dipa Sports Excellent Award. Cheapers promotion, yeah. Patson. Saka idza ku university nemuru wangu. Saka I don't understand again say vachiti ataidza tese chichi.
But Nadam Doganga Masarake. Cheapers. Yes. So this one is sports tree. Sports excellent award. Dopanana Chikorembo. And Makorimbo. Dokunopinda pankorimbo ipapo. Na Masha minutes. the footballer. Masha minutes. And Tamba for Luton. They What's his name? Tawanda Mashagise. You're right. And do Munu and Tamba Mbur. Tawanda Mashagise. Masha Minutes. Okay. Tawanda Mashagise ndokuma under watu. Mkoma na mbega. We Munuju. Handsome good what was supposed to guys. Handsome what was supposed to kumbat was supposed to. Ari Madimaga. Genetre Makorembo. Masha Manets, Tawanda Mashanese. Montiad. I think wow. Right. Sunday. Excellence in Education Award. Tinga Social Education at Tiko. Young Achiever Award. Sunday Young Achievers Award. Dopanopida Nanyat. Okay. Young Achievers Award. Tawenda Young Achievers Award, guys. Tawenda Young Achievers Award. Dopata kuyenda. Inyati family apa inokwana apa. Even wana tight. Vanokwana. Nana Kim Kim something. Kim Tanaka mayanka esa. Yes. Kim Tanaka mozongo seta naka na tana mati nkosi kuyangu kwa exactly. Very old. Then young and even the other with my young guys tenders mas ameno. Pani bangu ni masaka bezintutu na chikanga mandisi. Tawala guys kumayangu Tobias wepa butu anokwana. Taito wapinda Tobias wapinda nyati yapinda. Kimentanaka bapinda nyati yakwana mujei anzi mujei andibasiye mujei. Okay. Anzi Lorraine kuyo But young. Lorraine chapinda kuyanga here guys. Chapindi kuyanga wabe kuma middle women. Yeah. Bakwana guys. Bakwana best Zimbabwean brand. Ande kuma brands. Best Zimbabwean brand. Brand re best mu Zimbabwe. Risina noisy. Brand risina noisy. Brand rinongita zvinhu zvaro. Best Zimbabwean brand. Really daddies. Yeah, controversy. Hey. Best Zimbabwean brand. Best Zimbabwean brand. Best Zimbabwean brand. Takwenda kuma brand guys. Hande kuma brand. Tawo kuma brands guys. Willow. Ku brand hero. Hande kuma brands guys. Friends Donjo. Friends. We are on the friends we are. What's gonna Mukoma, Murumi, friends. okay. Hands friends. Mama V. Comic Elder. Okay. Lucy ajitombo it. Hanzi brand, hanzi nyaradzo brand. Inini ndikuisa Zororo Pumulani. Okay. Zororo Pumulani. Zororo Pumulani ndisireyo Zororo Pumulani. Guys, we are muri kunovhota iyoyo Zororo Pumulani. We are voting best brand. Zororo Pumulani. Tilda Life. Hanzi Nijo. Right, vakwana. Did you? Never been Jan. Best brand. No, you mentioned someone, the last one. Quite a children, like, I don't remember Siran. Hanzi Nash Paints. That is Zororo Pumulani Nice. Dice. Okay. Environmental Sustainability Award. It is Zish. Diaspora Ambassador Award. Diaspora Ambassador Award. Ambassador ndiani Diaspora Ambassador inadizivi guys. Hanzi panepa yangu Delish, Princess Delish. Manje yadarika ka manono kaunyora. Yadarika guys. Madarika guys matononoka. Takwenda pa SG Diaspora Ambassador ngiri Ambassador Award. Diaspora Ambassador Award. Matononoka tatudarika guys. Tatuye kwa Ambassador Award.
ndinengari ambassador wechiko kudiaspora pari kuti kudiko Wow. diaspora ambassador award. It's tricky. I don't know. That one is still I didn't describe. Okay, in brackets, which one? Describe. Ambassador diaspora, guys. Diaspora ambassador award. Diaspora ambassador award. Diaspora. Ambassador Nyaradzo. Oh yeah. Okay. Saka Nyaradzo yakwana. Diaspora, guys. Guys, imwe diaspora ambassador. Hanzi Zim in diaspora. I think it represents Zim in diaspora. But if I find Nyaradzo ka ko vamwe. World Remit. Thank you, Titi. Thank you. I was a simo world diaspora. Mo gombeza. Diaspora World Remit, yes. Komukuru. Komukuru aikwarela pesa mukuru. Anzine doves. Yeah, Shakwan. Lifetime achievement. Indongofunga tikangonyora tichechidha tikabva kuisa mamwe manomini zinongoita asi kana vanhu vangoda kuzoisa vava kuti tikukwidzani but iyi ndo yatitechildai lifetime achievement guys lifetime achievement diaspora omega. South Africa is not diaspora, my sister. Omega Pof. South Africa is not diaspora. And it's great for people diaspora. South Africa is not diaspora, my dear. Tukutaura ku diaspora ku America, ku London, ku UK, kuna Canada, kupi. Great Hope iri ku South Africa. And it's Tatenda Great Hope is in SA. SA is diaspora. And satapedza zvitichipo tichimuto imwe kudouya sasai yangu yelo paisa ini mukuru. I think apana lifetime guys. Lifetime tete tilda lifetime tete tilda umwe ndiani. I think it's only Mai Chisamba. Yes, Mai Chisamba tete tilda Mai Chisamba umwe ndiani. Lifetime Tanya lifetime chero tukutaura lifetime tete tilda Mai Chisamba. I think vanogwidzana vari two vakadaro. Vanogwidzana vari two vakadaro. I think tapedza guys pama award. Tapedza hatisi kuti vanopedzerana naMai Chisamba vari two ipapo. Vanopedzerana vari two naMai Chisamba. Sisi great Omega yamentionwa yes but haipindi pa diaspora. My sister, please understand. Muzoti pari kurigwa ndingagoisa Great Hope ku diaspora here asikana. More boys anomention ku South Africa kunenge kuchinzi like pasina kunzi diaspora anokwana, but this is the but 15%. Diaspora kuri kureva vanhu vari kunze kwenyika kunokwigwa ndege ndiya kunokwigwa kune magungwa pakati diaspora handitika. Saka South Africa is diaspora guys, it's not diaspora, right? Aishaiti araiti but tongosana 15% guys. Imagine ndounza sei nyaya yacho. How do I unza the nyaya? Oh. Right one. Ha.
15 bhatiri rinosvike pirori. Nezviro dzakawanda kagaisa isi nyaya 1 saka ndodini? Ndinati sangu zvanondambotaura neni guys ndikaunza 1 uyu anditi aiwa vanhu vacho vakawanda nyaya dzicho dzakawanda. Hai dear bhatiri rangu riri kungoti rida kutotaura zvokutoti 15%. Saka ameno nyaya yako wangachudi taura tinzwe ngoti fast tatozoita dzimwe koza nacho makawanda. Alright, ndiri mutaxi but ndichatongota gura nyamune akatsangana netsaona yekuti vakabatwa nematsotsi aita zveuber aive nemurume wake kwakutoshwa rafu kwakudirwa acid. Alright, vanhu vacho vari kupi vavo? vari muno muSouth Africa kunotumeni. Ko vadi kuti ivo vazotifonera ivo vanhu ivavo? Right, aiwa ndada kungokutsvaga ichete then ndovapa nhamba dzenyu. Hana kana zvatomboziva. Ivo ngavachiuya vazotaura vega nyaya yachona because iwo hazvingatauri bhiyafu hatidi nyaya dzinoguriwa nepadumbu isitoda nyaya inotanga pekutangira chika pekupedzisira isu guys. Sisimele regai ndivape nhamba dzenyu because situation yave nerwadza zviri kupfuta. Alright, kwai vakadigwa acid. Toda kuwa kuti vakafamba sei vakadigwa sei acid. Kwai hameno nyaya dzacho regai kuzonzwa. Nyaya dzakawanda guys. Chirega ndikati ndisefoni yangu pachaja guys ndozodzoka. Dzakawandisa nyaya idzi. Vanhu vari kuda kufona pane mumwe akanga kidnapiwa nezuro. Dzakawanda nyaya dzichona guys. Akamirira kutogwa. Mufunge akatoponera mubox akatodedzoka mapurisa mubox. Nyaya dzicho dzakareba. Saka chirega ndikati guys ndisefoni pachaja ka ndichitaura nasisi vangu then ndozodzoka. Handika because bhatiri racho rakutoperawo. Saka